Hey guys, yeah, who could say Joyce? Who could say Sharon Chikwa? Husseini, how are you from Canada? Sheroni, Ashiworo, could say Governor, could say my brother? My son, could you say? Bimba in a Nyarai, did you say? Gogoanata. Thank you, Gogoanata. Thank you. Brother Washa, thank you, my sister. Oh man, Irene. I'm smelling my simba, oh man, and open road to cheese. Oh man. You okay, could you say? Go to my binocular, baby, my binocular. Go to my binocular, baby, my binocular. Guys, take a with these are your friends. Take your friends and share the life. Take your friends and share the life. Achieve. What do you say? You okay? You support Akasha. That's my children. Brenda, could you say Cleo, thank you. Guys, share, call your friends, take your friends, and share the life. Nyapila no beunjani. Hapa goli parinani pisa kete kuno. Messi Muzonga, could you say? Chipo Ivy, could you say thank you? Lokadia, could you say? Get my binocular, get my binocular, get my binocular. Chida, could you say? Nyasha, what do you say? Japo, binocular. As I'm eyeing them. Miran Chagareda could chacha. Mine lose in Aliam would say. Faith Moyo, could you say? Miran Chagareda could charge you because of comment of Shaganaga. Tatisha's mom, could you say, no, how are you? Muchembere Soko, thank you. Magazo Tenga anywhere, Muchembere Soko. Magazo Bata anywhere, Muchembere Soko. Right. Maskara say mamuka say maneruma salibonani ninjani dumela machira na budhi kuma chimane nyika muri say guys muri say muri right guys sekuru aru muri say thank you Ashley Kutenda, thank you no kusibanda, thank you Mpofu Krista unjani my sister Melanya Nigwe kuri say Shamaini mimi mangorima, how are you shiri kudi vama gumbo muri say gogo wangu muri say gogo magumbo uko tesa moko kwa muri. Right. Anzi, please, it's a conflict you want to follow, but you are on and Jandikwa coming soon. Oh, okay. Makanaka, I don't know. I didn't know actually. Shame. Sorry, I didn't know kuti Jandikwa kuya ochi ne nya yake. I didn't know. Seriously, I don't know. And asana mbomona pana pa Jandikwa actually. Asana mbomona pano. Ina ndo anzo kwenda ko, but I haven't seen him here as such. The younger muno ndaka mbona opana panda ande kono tuku Jandikwa chika because the audience edu imwe chete. Clarissa, je didn't say love you. Chika chiche ma time different. Yono pina nguwa unokwasa uta fringuwa ndo pita o fringuwa to vatapida. So murinyo say faith motsi je say. Oh, thank you to Muchembere Soko. Thank you. So
Anzi lipstick yangu akasaripo. Kwa nasi Friday ko guys ndiri mumba. Nondoisa were lipstick kuya pa live guys. Ndoisa were lipstick kuya pa live video musandidaro. Clarissa, I can see you my secret admirer. Faith moyo right, iripo Faith. Ndoisa were mangwana. But anyway, kana chijanduko achingazo uya ape andisi chipacha famba say and I don't know what to say guys. I don't know what to say. Nechi doesn't know now. Anzi pulli hair au kumberi forward. Unozati chiri kunesa chicheri haipuliki because chandakarukwa pazasi ndakarukwa mabanzi saka bvudzi rangu ihombe saka mabanzi yakakura kudai makobvu asi dai ndakarukwa free hand saka haichakwani kuya kumberi andikuona wig yakanaka fani handitika ende inouya kufrandi but yaramba kuya kufrandi because mazibhanzi aya uri kuona akati duku kumusoro mune mazibhanzi akakura kudai because bvudzi rangu ihombe handina kuisa chi hanzi dai maisa lipstick shuwa sisimeli mana izvizve ndakupa glasi rangu wakundipa iri ndakusira up glass nai shoda mwe munomba ndi glass michete shaoma vana saka hapasi kutovharika zvakanaka naka haisi kukwana kuya kufara ndikozi mune mabhanzi mazibhanzi acho adai handiti mazviona saka haisi kunyatsa kuchauya kumberi saka mongondiregera guys mingonotenga ichi chingonotenga iwigi dzenyu makanyarara anditika all right lady thank you lady thank you lady aiwa network yabo mela haiko zvino yabo chamvari yabo so guys miraita kuti mhorosana nhasi Friday takatandara nditi atina kwatiri kuenda makeup dzoora mumbashuwa takatogara pano takazora Friday tiri kutandara tiri pano andika ndatoisa vaseline ndiyo yandaisa lip gloss iyo yandaisa lip gloss yandaisa right wig maita kudzwa chondibata kuiseri ndochikupa number dze maprizes acho yewig wochinibata kuseri ndochikupa akasiyana siyana anditika dzakawanda sanga timbopfeka dzimwe ndichauya nadzo anditi wazviona so guys takataura tikati Friday toda kupinda muweekend isapa toda kupinda muweekend takasununguka anditika takafara tisina zvinotinetsa topic yedu yanhasi muri kuiziva ndimakati Friday yega ngaiitwe topic iyi kune avo vakambonenedzegwa mhosva kunzi makafana nex yangu nabigito pamwe ndini ameno alright Sandra unondibata ndinadzo unotodziwana unotoiwana dzimwe dzakatoreba udarika idzi dzinosvikawo dziripo unongotsvaga unoda vakambonenedzegwa mhosva vakatukwa kunyadziswa kuitwa chisoro chenyika kuitwa benzi kuitwa dhende iwo usina kucha wakanganisa kupiwa mhosva dzose kusekwa nepasi rose kufamba uchitaugwa zvisipo mai mwana handitika zvinove zvinhu zvakakubata zvikakurwadza to the extent yekuti some of you are failing even to forgive kana kuti kuita move on ndine munin'ina wangu wandichabata pekutanga panapa chiya panapa ari kutadza kuita move on neupenyu hwake nekuda kwezvinhu zvakaitika makore aine 9 years but ari kutadza kuita move on achakudzai ega nyaya yake anditika ari kutadza kuita move on nanhasi she cannot get into any relationship because of zvinhu zvakaitika ipapo iko zvino she's now 26 but atadza kuita move on ari kutongoti anoda kutogive up neupenyu zvinhu zvakaitika 9 years so you see kuti zvinochiafecta kusvika papi Linda Brooks iwe ndine shamu yako yakugadzirira chaiyo ndine shamu yako yakugadzirira Linda Brooks iwe zvokuti imboisirai Linda Brooks ma angry face guys isirai Linda Brooks munini wangu ma angry face ndine shamu yako ine munyu yandakakugadzirira iwe unoiziva Linda Brooks said very sad ufunge zvako munin'ina wangu very sad topic Valerie mashoko but sometimes we need to let it out and we need to speak about it andika ayo ma angry face akwayo there is Linda Brooks ma angry face akwayo asi angu ndeako ma angry face ayo Linda Brooks those are your angry faces unodziziva ndedzei those are your angry faces ma angry face akwayo asi angu ndeako nyako unoiziva ndichakubata ndichakubata hangu unoiziva nyaya yako urikutodidhoja because uri kuziva nyaya yako no makanaka maangry face ndakumbira kuti aisiwe ndakumbira kuti aisigwe munin'ina wangu anozi Linda Brooks uchu because ndatokumbira kuti maangry face vayakandwe papa 4 iwe cheri usakumbirire Linda Brooks mafana G aso kanga usipo here musi wandakapologize vasikana ndikati 49 ndikakuvhurirai mose vangu ndikati vangu vakanangana neni uyai wanga usipo here
as a ghost nation sisimeli we love you iwe makaza baiti chona ghost nation makataka kundifarira rini ghost nation iwono zviziva makaza kuti ranga rakavhurigwa ini ranga riri gurupu rangu riya anditiona igurupu rangu riya rakavhurigwa kuti ninditukwe ndipetwe ndikatongozvigamuchira ndikatongozvijaira ndikatopesa ndakutoseka nezvazvo ndakutongonakigwa nazvo kuti zvino ndingadii hapana rikanditongojoina welcome to the club wotongoseka navo hapana kutongotongoseka ukona zvanyugwa izvo musi wongoti handiti zvozvo ndikoko handitiona but anyway iwo wako I love you too kana hanzi kusanyeperwe aiwa iye akazvimirira hake. Thank you Mafana G, but I did a live pano ndi vanhu vakatofona vese tikatopedzerana I hope you know then kufonera soon after the live. I'll call you Mafana G soon after the live and then we can talk because maybe you missed the live. Right. So guys, abatiza Linda Brooks abatiza but zvisinei tichangobatana chete tichasangana chete. Hanzi ndakaporonga regavatsa munozviziva. So guys, regai ndidai so nditanga nekubata munin'ina wangu guys. Pane nyaya dzakafanira idzi panobuda nyaya dziri very sensitive guys. Panobuda nyaya dziri kurwadza vamwe vanhu. Let's not be quick to judge handitika and kutuka because remember after my life vanhu vanozonofollowa macomments umwe anenge ane foni 2 tinodzikisira mweya yevamwe vanhu vanenge vachitozofonawo vachitaura zvinhu zvavo kuti zvipere antimaona tinovadzikisira saka ngatiregererei nyaya handitika panoda sympathize with them panoda kuudzwa munhu chokwadi handitika toudza munhu chokwadi handiti pasina kutukwa handitika tichingoudza munhu chokwadi pasina kutuka kana kumuti afile somehow handitika gurupu redu rakasana nemamwe magrupu guys panapa tinoseka tinoita sei but ndasingazivi the impact that this group has till ndichizofonegwa nevanhu ndozofonegwa nevamwe vanhu vakuru vekuti ndizonyatsa kuti gurupu iri nonakita nozanzi tiri vanhu bho zvokuti kuti kudaro maybe I love you too maghost acho zvino ndingati kudi I love you too maghost love you maghost hani makatondunzura zvikapera makatondunzura wani zvikatopera because no ya time to move together nditi katishitamba tose manje makatondunzura ndakaita kuti group renyu rifaye paye because maingoti melairira zvepaya melairira yes Bevan melairira saka chimuti changa chineni saka ndindakaita kuti group renyu sungirira saka for that you alone munhu wambonipawo malafu namalikes ghost nation mumbonipawo malafu nemalakes vamwe vose vakazoya kumasura ava asi chamangwitu chamangwengwengwe chamakwesha akanga ari muridzi ndini antimazvona ndini chayakanga ari muridzi wegrupu zvokuti kwakabuda zvinokomba nezvino zvimwe zvendaisha kuti muri kuzvinongepi zvimwe ndaisha kuti muri kuzvijoinidza munhu ari kuzvijoinidza muri kuzviwanepi asi ndakasvika pakungosekerera ndikati let them be vari kufaisa as long as group riri kufaya ndikoko handimaona but anyway we are all human beings. I also at some point did the same thing zvamuri kuitawo izvozvo zvokuti ndaipiwawo mari nyaya nevamwe vanhu ndopiwa nyaya ndonzi postai andiverify andichisei ndechokwadi ndenhema in the process ndakapesana zvino imi muri nani muri maghost ini ndaigoya yeke mai mwana saka panguva iyoyo ndaingokanda zvakaita kuti ndipesa ndava namaenemy hob kudarika mabhururu asi ndakazogadzisa zvangu and I'm still in the process because it doesn't happen overnight handika zvinotokutora makore for somebody akamboitirwa zvinhu zvakadaro to take kuti azonyezoti zvechokwadi munhu haachaite zvinotora makore so I still understand handitika so yeah mutori nani makavanda mangwana mukangoswitcha off kumaoriginal enyu totoya tikaseka pano tisingatozivi mukuda mutori mabest friends angu totoseka pano ndisingatozivi handimaona ndizvo zvinoita ini maudhomu nguva iya kwai ndiri champion ndakatoita laki muna faraone nekuti ndakatozvisiyanisa ndarohwa unorohwa guys kurohwa chaiko kurohwa handimaona nenyaya idzi dzamakuwa dzekupuwa nyaya dzevanhu uwo uri mutumwa asi unogona kuifira nyaya iyoyo saka anyway guys right regaitenge kubata munhu wekutanga uye nenyaya pano ifriday tiri kufara I hope munawo maglasi enyu handitika I hope mose munawo maglasi enyu handitika kuti tinyatsotandara tiri pano handiti tichitandara zvedu tiri panapa letu uri sei letu pari sei pachando pako apa right let me start by calling you. I hope muri kunzwa patient ipi sweetness anondida uyo ndozviziva
Sweetness, and no doubt about that. I know she loves me very much. Question nyama unozouya kuseri totaura nyaya yacho iri kukutambudza munin'ina. Unozouya kuseri totaura. Did I my hair, guys? Right, I maybe guess to danga chitadorarisa mwana pamwe achiri kuda kurarisa mwana, but zvisinei ini regai ndigare ndangoisa phone number. Kune vanoda kutanga kufona vatange kufona anditika ndaise before ndichipepa chiya phone number ina ndizine musoro phone number iripi amari ndira nditsvage chipepa chiya. Nemi, chipepa changu chiripi chephone number. Alright, ma-admin ndokumbura mundipinirawo number kam comment section. Ma-admin ndipinirewo number yekufona yema-calls mu comment section because handinatso kuiziva nemusoro handinongori phone yekushanda pama-calls chete. Ma-admin ndokumbura mundipinirawo number ka ndipinirewo number vanhu vanoda kufona wafone. So guys, usapinde muweekend wakasuruvara, usapinda muweekend, usapinda muvhiki rinouya wakabatikana. Learn to forgive and move on. Antika learn to forgive and move on. Mukoma Godson ndisirewo kaningirikiri, ndisirewo ndipindirewo number mu comment section muyema calls. Vanoda kufona wafone, vanayo vanoda kufona you can call. Vanayo number vanoda kufona tinzwe kuti chakakunetsa chii, chikukunetsa chii, wakabatikana nechii chaunoda kuita let go today. Confess andizivi kuti chingave chii, pamwe wakatsamwira munhu, pamwe munhu wacho ari pano, come and say it. Munhu wacho ari pano unogona kundipa zita remunhu yekuseri kana nene namba dzake, and we can call that person zvakare, and then tokugadzisa ipano. Problem ndekuti mupinde muningikiri mu weekend makatsama, anditika mupinde mu weekend makatsama, mupinde mu vhiki rinoya rakatsama. It's time to let go, guys. I was hurt today, ndarwadziwa ndichiona mumwe mwana aitambira pano pa diaries. Anzi mayani aitambira pano mwana ye achinzi rest in peace Makuseni, and I was like what? Ndamanya kundongorera kuti yanga isiri friend yangu, ndikaona kuti yanga iri friend yangu mwana ye. Ndabvunza kuti chi, I was confused. Mwana ye akaposta nezuro, akatoposta post yake nezuro, people were commenting, akatoguma kucomment, ndofunga it was about 13 hours ago. And mwana Makuseni tichimuka takuona rest in peace, and I was like aita say ndazobvunza chiwo vanhu ndikati ko mwana uyaita sei, because apostwa nema celeb akati one day ndikureva ma celeb kwete ma celeb. Vana mudiwa hudu vatompostawo vachiti angari feni yake ndatozobvunza munhu inbox ngati iwe mwana yaita sei, zvikanzi akambobatwa covid asanga apora, anga atorikava atoribo angozodona akafa. Just like that, guys. No baba, you know what, the last bye yake yanga iri yeningikiri, yanga iri post yakaisa achitoseka antimaona. So you see kuti life is too short to keep on having those grudges. Life is too short kuti urambe uchingofamba wakarembera moyo wakabata zvigumbu zvako zvaunenge uchingori nazvo. Right, iyo number yasko exactly number yapino 084 here maisi 083. Amen, ndimunoziva beta. Okay, so anditi mazviona zvatinoti unenge wakabatirira munhu, unenge wakatsamwira munhu, but even wazonzwa kuti pano nezanzi ndoda kufona ndichitaura apa ndine phone 1 ndikataura ndisingoni makomenti zoruzira vanhu sei. No, Sandra unofona ako makomenti unozomaona after the live, unozodzokoredza live uona makomenti. Andika fona nefoni yako 1 iyoyo. Andika ndarwadziwa nemwana yekuti unge ndomuziva, ndarwadziwa kuti unge ndomuziva, ndarwadziwa nemwana yemai Ethan Nakuku exactly. Ndarwadziwa achemwa neFacebook ye mwana ye kuti unoyazona kuti mabasa ake amuteerera. Handimaona mabasa emwana ye amuteerera, mufunge zvakanaka zvaaita zvamuteverera. Andi anonzi mai Ethan Nakuku, andiona mabasa ake amuteerera kwese kwaai machemero aitwa nevanhu vasingamuzivi. Ndimzivo but ndarwadziwa kuti unge ameno, ndarwadziwa. Andiziva dzakaita covid akanga apora azongodona nhasi akashaika. And I was so hurt, guys. Ndarwadziwa mufunge, ndarwadziwa ngati Mwari nditewo kuti machemero aitwa ngati Mwari nditewo kuti nerimwe remadays musanoyo wamunonzwa kuti simendi vafaka hapazoshayikiwo vanodi toti vakazodai but rudhende ngaruti but vanga vakutitirawo zvakanaka, vanga vasina nguva nezvakawanda. Mwana achemwa iye zvototi mabasa ake aita paFacebook ati ndopatomuziira apa ndiwo amuteverera achemwa, but hakuna munhu anga achimuziva in person. Handimaona munhu wese arwadziwa.
ndabvunza mudiwa udhu ndikati iwe mudiwa handiti akanditi ona maposta aya aita about me handiti ndaona futi Kero mukadzi wapita Kero Moyo mukadzi wapita Dewa achichemawo futi naye mwana kuti she was angari mwana aingoenda kumagrupu ese ingozviparigwa nyaya dzake dzaingori dzekungofara ndarwadziwa I was so hate mufunge ndarwadziwa mufunge atobuda chimba song yaKero yakarelease majemanje ndikangoti angari one of us pano mufunge zvokuti may his soul rest in peace shame I wish then ndikaziva kuti ari kuchemerwa kupi anobatwa kupi anodi kozanza siya vana vaviri handiti maona tingochemawo nawo pamwe chete tiri chimumhepo imomo muri kwake because aitambira futi pano ini kuti ndimuzive ndaimuona mucomment section imomo ndichitombomuadressa ndichitombomumhorosa ndaitombomuona mucomment section imomo ndoma ndaimuona mufunge anomaona saka zvakangooma so right guys ndavhura namba ndakapina varida kufona fona itinzwe titange kutaura fona itinzwe varida kufona fona itinzwe titange kuti titaure nezvazvo one akangovhura musangano many people will call in antika vachida kuti vataure nyaya dzavo ndopaziva zvapanoita panapa kana one asina kufona asina kungovhura musangano chete kudai munhu anenge achitya kuti ndiitewo kutanga antimaona saka pakangovhura one musangano people they will call in right saka varida kufona wakaremerwa nechigumbu kuda munin'ina wako chaiye mai vako chaivo hanzvadzi yako bhudhi vako angave ani handiti maona this is the time ndandimaona nangu ndoda kutoreurura guys ndigai nditange inini kureurura mina nditange indoda kureurura pamwe chete nokutsvaka Mwari kuti vandibatsire ndiregerere vakomana hama dzibaba vangu ndoda kuti varegerere bankuru vangu zvikuru sei I know kuti vana vavo might be watching but that's the aim of this life ndogara ndichingotaura ndaimbotaura in passing chita ndapasa nazvo paya handichiona bankuru vangu makaramba kuti baba vamai vangu vavigwe next pemurume wavo pavakanga vasiya vanyora muviri ravo kuti ndichinge ndashayika ndokunochengetwa paside pemurume wangu pandakachengeta murume wangu ndopanda ndivigwe anditika so ndakabatikana chigumbu nabankuru vangu zvokuti nanhasi so ndinonzwa kuganika kuti okay mai vangu nyakuzi zvaratakaziva separata nemurume wavo but vana vakachataka vakati kusvika rufu rwatiparadzanisa but takakwanisa kuti takazovaparadzana isusu takuti mumwe avigwa kumasvingo uko umwe akuvigwa mutauni mugweru and this zvakaitika vanhu vakuru hapasisina tasara isusu tatiri vana handika vana venyu bankuru munove ndimi baba vakuru vasara I know this life will get to you handiti muri baba vakuru vasara bankuru maifanga kuti protector maifanga kuona kuti ava vana vasara makaramwa chitunha kuramwira isusu vana because daka renyu sana baba mukuru ramai venaro naamai ranga risingapinzi isusu hapana chataisiva ende mukuru anga ari nini by then I think I was 25 26 mukandiramwira chitunha mukati ngachivigwe mutauni mukazouya musi weburial wamatomboti atitsikiko ndakabatikana kuti isina rete maplans zvinhu zvakanyorwa mangwane mafuneral policies avo mota dziripo Doves yakamirira kutora chinisa munhu unovigwa pasati pemurume wake takutumba mwana kuti ndo zvaitika shoko raitika kunoku saka musauye henyu kuno kugweru tukuya kukone body because sezvanga zvakanyorwa pahulu mwana osvika oti odzoka the following day achiti varamba vati kwanzi munhu uyu avigwi muno mumusha because of grudge renyu ratanga tisingazivi asi ndoda kukuregererai asi zvishanditorera nguva asi ndoda kukuregererai bankuru kana makatarisa kola hello Chisimeli. muri sei kola Andiriva Chisimeli. Ndini maka ndinogara ndichimbokuti Chisimeli ndiba kutaura nemi Chisimeli ndautaura nemi. Ndini hamumbondiconsider I don't know why. Kano sorry muningina you feel that way but I love you all mungu ndinowandirwa ufunge ndinowandirwa musawandirwe kani wandirwe nanoesera katokara mundani ndinowandirwa muningina but I'll try to accommodate you nhasi uneiko muningina uri kuda kuconfessa kuti kuti ndiri paconfession yangu pawafoni nhasi andapedza angu asitegona kumboteerera yako inini ndirilaiguru ndiri mhama chaiyo ndiri chikuru ndinonyaya yangu zambuya ndada ndizotaura saka shungu dzangu ndiripa kuti kana ndichibvira please ndifonerewo mutombo dzangada kupa inyaya yangu muda kutanga maitaura panapa omwe kwandiri nini right mirai nditore screenshot mirai nditore ndatora screenshot saka ndichingopedza ndokubatai kuwhatsapp and then totaura iri pana whatsapp number nditi then mozouya ini nayo
All right, thank you. Right. So nyaya yangu yanga iri pakuti zvakaitika kuti bankuru vangu ndikudze pakatangira nyaya zvakaitika kuti baba vangu ava bankuru vazosvika pakuramba kuti amai vavigwa mumusha munove mufamily musha chii chakaitika ndechekudai. So anditi pakatanga kurwara mudhara anditika akatanga kurwara iye ndobva atanga ashayika. Saka sezvamunongoziva ashayika kudaro vana bankuru vangu avava kune vanhu vachine that mentality yechivanhu vakuru yakare yekuti kana pachinge pashayika munin'ina wavo ivo vachigara kumusha zvinhu zvose zvakashandwa nemunin'ina wavo vanozvitora anditika vozvita zvavo mukadzi anenge asiwa nevana hana basa. So that was the case yanga iri yedu isusu antimaona. Saka but anyway isusu hapana pataikwana tatiri vana vadiki anditika sekuza kwanaita mai parikuita dei ambomira ari kufona mira chimbomira mira ku then uchazofona. So sekuziva kwamunoita imimi pashayikwa papaidzinge zinyaya dzevanhu vakuru imimi munenge musingasivi anditika regai ndichingotora makozi evanhu naida kutanga ndapedza yangu but now namba yekufona iripo chiregai ndichitora vari kufona hangu tichingotora vari kufona vacho. Kola hello +263 hello. Hello. Yes, uri sei? Mushe kuri sei? Right, shangu. Ndototi mama. All right. Andisiwe kuti ndotenderwa wangu kutaura zvamuritaura ndatange ndanzwa asi probably ndogona munhu ndiri off topic. All right. Asi kutaura kwamuroda kuita handizivi kuti zvinobuda here mumwoyo mangu kana kuti ndinokwanisa kuregerera kwacho. Ndichigumbu nababa vangu vakandibereka. All right. Zvazvakaita zvakamira zvakadai so kana vechishona vachitaura vanoti ndiri mwana wemusango. Mwana wemusango. All right. Ndiwo mutauro wazvinoitwa nevanhu kana vachitaura. All right. So inini ndakazvarwa ndikakura ndichigara kwambuya mai vamai nesister yangu vaive kusaidi kwana mai vana vamama vangu kwababa vangu ndandakangobvako ndiri 1. Saka takakura zvakanaka tichichengetwa nambuya mai vamai vedu. Upenyu handingati hwanga wakanaka asi taiwanira zvaitikwanira panguva iyoyo. Ndofunga ndingati ndiri kuma 4-5 years I remember inini baba vangu vakambouya kumba atosvika vandotsvaga mwana wangu chichi ndauya mukati meupenyu hwake ndandisina kana pera. Kauya vakati ndoda kutora mwana wangu tigadzirise zvinhu akaedzawo kuzvifambira. Panguva yacho iyoyo mai vangu vanga vasipo vasingazikanwi kwavari vaingova munhu aisagara panzvimbo urikugona kutopedza kana 3 years usingazivi kuti varipo mungoita zveunongonzwa kuti ariko ari kwakati. Ndingakambosangana naye saka takangokura tiri maoko mambuya navana mainini nana sekuru. Mai vako vanga vari mufambi vaifamba vekubereka ka vaifamba mundiregerere wifi yangu inombodona. All right. Aiwa tikukunzwa. Saka sezvo vangu vari mufambi kudaro birth record kudini zvashayika munhu haazivi kana nekutoziva kuti mwana akazvarirwepi birthday harinyatorei. ndaive mudikisa ndobva vanyangarika ndobva vaenda ndokukura ndofanira kutango kana grade 1 vangu hazvingaitiki. Uya wangu vakasumuka vakagadzira ndakachitoroswa bheri nesenemu yavo yekwana mai. Ndakatanga kuenda kuchikoro primary yose vaingobudikira apo neapo apa vaive munhu aigara kunze kwenyika. Ndikakuudzai kuti upenyu hwandakararama sismiri zvekuti ndaive munhu aiva kana nemabhurugwa kana 2 chaivo ekupfeka. But ndisiri mherera
asi ndaivenyerera. Mbuya vedu vaitida neupenyu hwakadaro, vaitichengeta vachitiriritira. Grade 7 ndobva vati ndafunga zvekutora mwana wangu, asi ndakuda kuti ndimutore nesenemi yangu, sezvo ndamutora nimuendese kunze uko zvine zvidai nesenemi yangu, mavhiza kudini kudini. Ndobva ndachinjwa senemi iya isimende, ndapiswa kwambuya zvikanzi kuitira kana necertificate grade 7 unofanira kunge rine senemi yangu. Pazvava manywa mwamunayo netumari twake bhegi pano rabuda, passport yatotorwa. Ndakuenda kuhigh school ndane senemi yavo, kuenda kuye zvapera. Ndakagara mbuya vedu zvakare vachingotichengeta. Ipapo madhodha vangu vakubudikira, vaisenda mari yeschool fees, mari yechikoro vaisenda, mango pese payanzi iri kudiwa vaitumira. Ndobva ndave form 3 mai vangu ndokubva vachizoshaya. Kauya mama vakachemwa, tati tikatora vigo. At some point ndakamhanya ndandisingafeel anything because she was never in our lives. Zviye zvakuti ungave nememory yekuti mama wangu takazombodai apa sina. Mwari vakazotirwadzisa, Mwari vakatitongera. Gore rakateera racho kwashaya. I was 17 I think. Mbuya ndokushaya. Saka munoziva kana takakura kwana sekuru. And mai vedu sekuexplaina kwandaita kuti upenyu hwavo vairarama sei. Saka panguva dzese dzatakura idzi munoziva here kuti hakuna munhu ane rudo runenge rakoko pasi pano. Mbuya vedu vaikavhira, vakadambosumudza musoro. Munoziva here rekeni kudzi inonzi reality, zvamakaita zvimini. Sandikutaura kwandaita ndikati kwamuri mutori mama kwandiri, mukange mune masisters enyu nemabrothers enyu, pakangoita one akangoda kuti adonhe kudai, anotenga chikafu kana kuti atenga magetsi pamba ipapo anonga achizikanwa. Vana vanhingi vanozodai vanodya chikafu chichi. Saka kufa kwakaita mbuya vedu upenyu hwakachinja. Zvinhu zvakabva zvashata zvikanzi ngavaende kwababa wavo. Ini ndindaiva nababa vaivapo. Mukuona profile picture yangu, ukaingoti uyo mwani white ndiye sister yangu, ini ndine blue. Mablessings aya. Saka pakaitawo vamwe wani sekuru vedu vakati aiwa vana ndotora ndochengeta. Vakatitora sekuru vakati muvhisa tikaenda kune imwe town. Venyu ukatochinja. Ndakabva ndapasawo pfumvu yangu, vavati vanoendera mberi nekubhadhara. Zvisinei basa ravo rakabva rapera, zvavanguvaomero sekuru vaive. Pekutogara chaipo vanga vasisina, vakabva vawana pekugara 1. Achibva kuti ndigare nemwana musikana mimba hazviiti. At least uyo mubereki wake upenyu, regai ndimuendese kunani nababa wake. Kana nanhasi ndinovatuka sekuru vangu kuti vakandikanganisira muupenyu hwangu. At some point ndaivo excited kuti ndakukura nemubereki, ndakukura nerudo rwababa, but Mwari vandirangarirawo ndakuenda kune mubereki wangu tinonooneka tiri pamwe. Panguva iyoyo ndanda A-level ndichitofanira kunyora November, sekuru vakandiuyisa muri muna July. Ndobva vati don't worry about kunyora, ndokuendesa ndotoende kunze kwanyika kwandiri chichi. Of which pandakambotena 18 zvakarambwa kumapepa acho kufambira, cause ivo vatori necitizenship yekunyika kwavanogara.
zvikanzi mwana anofanira kuapply ega since atina 18 and kana akuapply ega ubvanyora English test kuitira kuti zvitese zvifambe. Saka unless I was below 18 ndaitorwa as under use visa mara apa zvavisachaite saka pane mari dzakudikwa vakungotanga kungotsika ndandopana ndatina 18 then kuzoya kwandakatoita kunoku kwakutanga kuti regai ndireze mari yemaenglish test acho and chichi munhu uyauya anongo I don't know. Ndakamova in ndakagara pamba pavo sisimende vaibhadhara hanzvadzi yavo chikoro ndiripo pamba ipapo. No university, no course, no what. Imba hombe imaendotogara pamba pakanaka zvokuti hanzvadzi yavaenda ndakaenzana nayo paranga akafoira but they decided kuti adzokorodze chikoro which was okay but ndaimubikira I would clean after her ndaimuitira zvese yaingonzi ari kuverenga taigara tiri two zvichiva zvaindinoedza kuti mubereki wangu iroyo anonditreata like this. Nezuro ndaive palife penyu ndichiona pamaitaura nyaya dzemasare chichi nyaya dzemaprofita. Ndine mumwe munhu wandakambosangana naye murodi handiziva kuti ndinobhilivha mazviri kana kuti kozi handisati ndamboenda kunobvunzira kumuprofita but kune munhu wandakasangana naye akati hanzvadzi handisi ero tinotenda kune zvandichataura but ndaona sare pauri rinova rinokuita kuti uve nejambwa mukati meupenyu hwako uve munhu anosemwa nezvawakaita izvo. Unozviziva here kuti unogona kushaya murume uchagara naye kwenguva chaiyo mukati meupenyu hwako ugonzi murume nekuda kwerinonzi sare. Unofanira kutsvaga rubatsiro. Murume iyeye ndakamupindura kuti hanzvadzi imi maona dambudziko pandiri ko madii mandibatsira murimbe pane kuti zvamuri kutaura kuti ndinotsvaga nonibatsira. Achibva ndidaira kuti semunhu wasangana naye murodi unogona kutadza kundibhilivha asi kana uchizongoona mukana nenguva ukawana maprofita kana kuti vechipostori vanokubatsira uzozvifambira. Handina hangu kumboita hanya nazvo. So zvandiri mwana wemusango kudai ivo vane mhuri yavo yavanogara nayo nevasikana 2 nemukomana 1 vari kwikoko kunze. Sisimeli havandimhoresera izvozvi inini hakufana kuti havatotaure neni naiwo mawhatsapp akazouya unotonyorera munhu kuti hi sisimeli how are you obva kuti hi obva kuti how are you obva kuti I'm fine obva kuti yeah I was just checking on you obva kuti thank you. Iwo hana pari kubvunza kuti wokwewo wakadii vese vari 3 hapana hapo ari married vachitori vanhu vechidiki vezera rangu but handiziva kuti havana kundiacceptawo here sekuti ndoupenyu hwangu kana kuti ndozvandiri mukati meupenyu hwavo handizivi but handina rudo ruya zvakuti parental love randinowana kubva kumubereki wangu. Ndakasvika pakupidzwa chikoro nemutorwa Smeli varipo taishita kuti vari kunze handireve kunze padhuze pamura zvitoreva kunze munhu wanana kupinda kurelationship naye achibva angoti zvekutoramba wakagara hazviiti. Ndafunga hangu kuti toitese kuende kuchikoro kuti ndiende kuchikoro kwacho zvaisakwanisika kuti nditakure mabhegi ndiende kana kune
mamwe universities out of town now zvaisimudza mutauro sekuti munhu yauya asingade kana kuti nditi ndichambononana mainini ndichamboenda kune imwe nzvimbo kana kune imwe town inyaya like very so petty like that. Saka hapana pandaizotakura bhegi nditi ndakuenda kuchikoro kwakati ndakaopta for long distance learning. Vandotanga kudzidza vakazoita find out second year pana akaito makuhwa kwanga ndanotsvaga internship achibva ataura kuti taona mwana wako kunoku kumwana wako akuenda kuchikoro munhu wemudzimai ndiye akandiitira makuhwa achibva azviziva and hazvina kubuda zvakanaka vakandishaudha kuendere chikora chinazo chinobatsira Zimbabwe hamuna kana mabasa vanhu vangani magraduates vanongograduata hakuna anoshanda anambomira vakazotanga kubhadhara third year handiri ezvinezvo and then vakanga vasingazivi kuti anobhadhara ndiani ndanga ndakatoipa kuti ihama dzinobhadhara ufuchi dzadzisiri idzo dzaibhadhara sekutaura kwandaita ndakudza yaibhadhara so ndingangoti ndine bundu pari zvino pane covid vese nevana vavo vandotaura vari kurwara and patori nemwe wacho ari necritical state but mumwoyo mangu sekutaura kwakaita munhu nganditendere sezvo chiri cho chirongwa chenyu mwoyo mangu mune bundu handina zvandinovanzwira kana kuti titi baba vangu titi I have been through a lot ndipamba pavo pana there's someone anotaura mashu at some point wakambosvika pakunditsa kuti I don't owe you anything. For me and your mother it was mashoko iwayo nditogara tichizvitaura tichizviseka. It was like for me and your mother it was a one night stand. Sure. So yeah, I'm old enough. I know what a one night stand is. I understand Nakura, but those words coming from the word which it is parent and dango summarize our I don't know kana mchinge manzwisisa ndokunzwisisa ndiri kana kuti panzvimbo yandiri but ndizvozvo zvandinazvo ofuchi kuti nditi sekutaura kwamama muchita kuti unofanira kuregerera munhu kuikiriza trapera upinde other way ida handizive chekutovaregerera chacho because he hasn't stopped yet. Sure. Then that's where the problem is kuti he still keeps on doing the same thing and it will tinorarama mazviri he's someone wekuti kuva online chaiko kuva online pawhatsapp imosva kuti uve une a nice hairstyle inyaya kunzi anorukwa zvinhu zvinodhura something chavanenge vasina kubhadhara ndinomona online time dzakati handizivi kuti vakandivenga here kana kuti ndozvavari but inini manje I've developed imwe bitterness towards him yakakura yekuti kana kuti ndiudze Mwari kwacho kuti ndoda kuvaregerera hatina chekuvaregerera chacho because hazvisi kupera probably zvingangoperi kana vasisipo but mukurarama kwavo chaiko hazvipo. Okay. Kola mwanangu uri kushanda here kuzvino uri kuenda kubasa until you are now independent? Handisati ndapedza kana chikoro chisachapera ndichiri part 3 now. Okay, saka iko zvine zviva kubhadhara here?
that's the thing kuti vachiri kubhadhara dai vanga vasingabhadhari advice ndanichida kukupa ndanichida kungokudza kuti you know what my mwanangu forgiveness you are not doing it for the sake of your father, you are doing it for the sake of yourself. Iwewe pachako you want to set yourself free. Dei chinzizvo vanga vasiri kubhadhara une bezari or something ari kubhadhara. I was going to say unozati chi forgive him iwe mumwe mako pachako ti Mwari I want to forgive my daddy munoziva zvakaitika but you stay away sezvo wave independent. If it means kuti wakuzvimirira you block and everything you do that, but now the thing is vachiri kubhadhara school fees yako and asati wapedza chikoro, so kutiti blocker panogona kuoma because who's going to pay? Because sometimes zvinonetsa zveshuwa I understand what you are saying kuti uti unovaregerera because he's still there and vachiri kuramba chikudza izvi zvakutaura kuti ninyaya yekuti vari kubhadhara handitika ukaiswa hairstyle usingazoti yabvepi vanobva vatokudza kuti maiwana hairstyle vofatanga kutaura mawhatsapp group and what not. It's like iko zvinezvi vakungoita zvekungoti vakuziva kuti uri muthird year unopedza manje andiwana, but ukatopfeka chinhu kana kuti vakaona something new pauri vanenge vanotoita godo neyokurwadziwa kuti iwe wakubudirira vavo vana vavakazvara nemudzimai wavo maybe wava naye kana kuti akazoshayika vainaye sezvo iwo wainzi uri mwana we1 night stand havasi kubudirira vari kudofora andikuona. So now I don't know my diary is very tricky because baba vachiri kubhadhara saka kuna munhu anobhadhara here third year uri une mufango kuti makore mangani tupedze 4 years ndopedza next year apa ndakutopedza next year because of COVID and all. Saka mukadzi wavo mupenyu vanaye ikoko iye handino wangu relationship naye havatotauri neni ivo samama and neni wake ndakakwanisa kuzviaccepta panoda unzwisisa kuti handingazivo pamwe hama dzangu dziri pano dzingandibatsire handiti mati I should forgive him for the sake of me kuti ndive nepeace right. After that process kana ndorarama muraramiro iwoyo ndiri in that path yekuti alright ndavaregerera ndoda kuve nepeace mumwoyo mangu and then posumuka futi another issue again votanga futi kundishauta sisimele baba wangu vanondituka baba wangu vanondishauta sisimele zvekuti ini ndinotokumbira kuti probably ndakazviitira zvinhu zvangu ndikapedza chikoro chacho ndatanga kuzviraramira pamwe nyaya yekuti ndinogara pamba pavo kana kuti handina answer pane zvakadaro. Currently you are even staying pamba pavo like now utogara pamba pavo zvino vanenge vako havasi kukuona here uri palife? Ayo ano ndiri mumba mangu ndega ndiri murumu mangu. I hope havanenge vavafollowi panapa mureva kude kundiona kukunzwa kuti ndiwe your sisters. I don't worry about that. Hapana anombodinzwa imba yavo sezvandataura vanhu kuti pano pacho kuti nezera randinaro kuti ndibve kutakura bhegi ndichambonona vana mainini kugokwe hakuna zvinhu zvakadaro. Kune vanhu vandakakurira kune vanhu vandakaona ndichikura muupenyu hwangu hazviitike zvinhu zvakadaro havadi. I don't know kuti it's because kuti vakatambidzwa responsibility here probably when he was not ready izvozvo handina maanswers nazvo handitoziye vangato network but anodzoka. Yeah, this is a sad story guys, very sad, very sad. Guys, what advice can you give to her? Mungamutichi, what advice can you give to her? Actually under the father's roof antogara namainino chavatotaudzani vana atozosvika pakudora network yake sezvaataura kuti network yangu inogona kunetsa. Poitwa sei guys, apa anoitwa sei, poitwa sei, right? Adona sezvo Adona, I know she's going to follow in the comment section guys. I'm going to take only 3 callers vanomupawo pfungwa dzavo kuti oita sei guys. Mind you kana uchifoneko zvino kaisati yave nyaya yako inyaya yekuda
kubatsira kola kuti oita sei pasituation yanayo tichipinda mune next guest apa iko zvine zvitikuda vanomubatsira antika nemasano kuti oita sei because achiri kugara kumba kwavo vari kubhadhara ndivo school fees but kumba kuri kupisa apa iye akavagumbukira. So for us to say kuti forgive him right now ari kubvunza mubvunzo kuti ndaka ari kubvunza ari kuanzi how old is Kola andina kubvunza asi ari kuZimbabwe so takati isusu ichapera sei poitwa sei. Right. Hello. Hello. Yes, masquera sei. Dasquera ngoma wangu masquera. Tasquera. Nyaya yake ka. Yakada ungotifana neine yangu inotinetsei kuihandla but zvaningatongoma advisor is kuti angovaregerera until aita chikoro chake abva akukwanisa kuzvimiririra inochizongosuduruka pavari. That's my thought. All right. No, pakanaka Kola. Thank you very much. Pakanaka. All right. Chireka ndiko kufonera beki kana vanhu vapera kuti gopinda pane yako. Titore vamwe tumo. All right. Thank you. Okay. All right. Right. Vari kuda kupinda pane yavo saka tikaitange tatola makolas first then tozopinda pane yake. Kola hello. Tasquera sei. So sorry yake ndochimuti mwana. I think kufunga kwangu inini kwabva ndo kwakure. Akuenda ndo padhuze. Ati ari kupedza next year. I think ndochingoma-advisa kuti teramira. Uwane kuachiva zvauri kuda iwewe. Nekuti tikati asimudze musoro panapa. Kana kunobvunza tumastori kuti sei pamwe musingandine kana kubvunza anything atizozive kuti baba vanobhadhara fee. Saka ndati kwabva ndo kwakure paakuenda ndo paapadhuze ngaangoteramire aone kupedzerwa kubhadharirwa school fees ndo advice yandingamupa chete. All right, thank you very much. Thank you. Right. She's been trying to call again. Anyway, the guy answered my advices Evan ndopi inyaya inomutsa maronda. Pane asenda message right now anzi I was about to call but I started to cry. Sisimela handisi kukwanisa kuregerera. I don't know kuti nyaya. I don't know kuti nyaya. Kola hello. Hello, Sisimela. Masquera sei. Dasquera hangu masquera sei. Tasquera. Sisimeli inini ndine 30 years. Ndakagara exactly zviri kutaurwa nemunin'ina wangu handizivi hangu kuti ane makore mangani. Asi ndine 30 years handisati ndawanikwa handisati ndadini. Asi ndoda kungomuudza chinhu one. Ndakararama semararamiro aari kuita. Hapana zvimwe zvinogona kuitika kunze kwekuti anoshingirira kuti apedze chikoro. Ukapedza chikoro chako wakuzviraramira achatoona zvekare vanhu vava vachimutsvaga. Handina zvimwe zvandogona kumuudza. I've been in the same situation like here. But anotongofanira kutenda Mwari kuti ari kuwana mukana wekuti aende kuchikoro. Saka ndinongomuudza kuti ngaashingirire apedze chikoro. Ndo zvandingangomutaurira chete. Yeah, thank you very much Kola. Thank you. I think ndiyo your advice muchitongoti shingirira upedze chikoro then uzotangira ipapo. Ngatangira hake ipapo. Maini yange yakatongosiyana because vabereki vese vanga vasisipo. But iye baba vake vatoripo saka ngaashingirira hake nechikoro. Apedze chikoro. All right. Thank you very much Kola. Gaitura mwana kufona. Hello. Hello, Sisimeli. Muri sei?
ndiripo handizivi makona zvekuadvisa first kola akwana iri foni iri kuona live ndo iri kufona zvese anga akwanawo but you can talk kana kuti muri kutaura nyaya yenyu no ndachida kuadvisa kola muadvise yenyu anyway my advice to her is sometimes forgiveness is not forced. You cannot force yourself to forgive somebody. Just like you, Pamoshta, again, you could say it happened within 25 years. You still want to forgive Bampuruvenyo, but it's a started a weird. And it's Saka ear gas are forced to forgive Babaki or could understand why her father is doing what he's doing to her. His father clearly doesn't love her. She shouldn't force it, or she shouldn't try to find answers where she cannot, she shouldn't try and ask questions where she will not find answers. She should just accept it. Iye kana achikwanisa kuvada vasingamude kudaro ngaangovada zvakadaro but ngaasabvunze mibvunzo isingakwanisi kupindurwa because it will only harbor bitterness, inowedzera bitterness mulife yake. And for now akuziva hake kuti vana vababa vake havamude ngaasavatsvake because the moment yaunomutumira message achikureply one word ucharwadziwa kuti nei asikuda kuzivawo kuti ini ndiri sei but munhu wacho haasi kuda kuziva saka you can't force handisi saka sometimes it's a bitter pill to swallow. She should just tell herself kuti ini ndiri nherera handisi not kuti in a way yekufila sorry for herself but she should firm up and oita soldier onoziva kuti nini munhu aindida or munhu aida nezvangu chinili ndimbuya vangu and mbuya vangu is not here for me. Baba vangu is only there to pay my school fees and he should because ndo vakaitisa mai vangu pamhiri pangu handiti saka zvekuti baba vangu vanondidai or baba vangu vanondidai, people will always be people. Munhu anochoose kuva who he is. The father chose to be a deadbeat father. He chose to be a cruel father towards her. Even my half siblings, they chose to do what they are doing to her. She should not take offense. I know what life goes on. She continues to nekubhadharwa school fees yake upenyu wake uchenderera mberi because ukada kuva that feeling in life unosvika pakufa uchingoti inini vanhu havandide. She should love herself first and start thinking ahead to what do we do. Imimi, look at where you are. I don't know how much about your life, but judging from the little that you gave us, you soldiered on. Even if the only people who were supposed to be there for you in life, but you soldiered on and you're a strong person. And so that's what I can just tell Kola Kuti. Leave them alone. Don't beg for the love or you know. Gango continue in life yake. She should just be herself. Omiro chikoro chipere omiro kuenderera mberi nelife yake wakasiya vakadaro zvekuva forgiver it will come around mwoyo wake unozongomudza kuti you know what baba avo vatune problem wo zvavo chingosiyana navo ngaasarestle nemafeelings ngaasarestle nekuti people should treat me the way I expect. She should never expect anything from anyone. Contribution yangu. Wow, thank you very much Kola. Thank you for your contribution. Thank you. Ndigiroka ma ice blocks nai. Ndigiroka ma ice blocks. Unopenga chokadi hidha ungati kwa ndikumwa mayewu aya. Hidha kwana yu. Iyewu iri. Hidha kwana. Right. Guys, izi nyaya dzakada idzonetsa idzi. Nyaya dzakada idzinonetsa. Mandinzwa ini nchiti I would like to forgive him. But zvakatika 25 ndiye 25 anditika how old am I right now? 42. Paita makore mangani pakati anoona aitika zvinonetsa though kuti ndinongoregera like that but I need to not kuti right now pandave I don't need anything from him antika but I just feel kuti like this forgiveness is good for me not for him. Time yandaiva need a sterek time yandaivada kuti vapeche mapuri apo neapapo he was not there, he couldn't. But ndakungofila kuti now iko zvinezvika I think I should just do it for myself antika inini pachangu. Saka anyway gaitinzwe Kola kufona ava. Kola hello. Hello ya ndakuchitaura yangu mamiriro ayakaita. Alright, taurei. Ivema nwedzi. Ndingangoti baba vamama vangu vakarwara 2014. Varwara
I was the one ndaimhanya kuchipatara yeti kuna mainini vainge varipo and kutanga kurwara kwavakaita it was like vakaita mild stroke vakadonha mutoilet vadonha mutoilet. I was the one akavasimudza kubva mutoilet ivo vakamira padho ndakachivanesa sekuru vangu vaivai ndakatifona ndichiudza mama that time mama vangu ari kudiaspora ndisandauya ndikavanesa sekuru vangu ndichiti ndikabva kuchikoro ndaienda kunovaona and mama vakauya vakaita some few weeks vaina sekuru baba vamama vangu and vachizofa that time bhodhi yakaenda vakafira kuri kuSwaziland kunonzi kuNazarene Hospital vafa kudaro ninwa mama vakaenda nebhodhi kumusha vachisvikako vakaskotaura kunana vabereki vababa vamama vekwadya nyika zvakachinzi mari zvakachinzi miracle namai vake ndo vaita kuti sekuru vafe and to me zvakandibata manzwiro andakazozviita ndichienda and kumhondoro kwanyamweda it was like everyone aingondoona anga kungoti ndiwe wainzi wakauraya ningirikini baba vamama and to me zvakandibata. So pandakazouya kudiaspora mba ndakunzwisisa kuti sei vakadaro then ndopakazobuda chokwadi chekunzi sekuru vakafa vaine chigumbu chekuti baba vangu vainge vasina chavakabvisa iyeti mama vangu vane mabrothers avainavo saka izvozvo zvakandibata zvakandibata zvekuti ndakamboita pfungwa yekuda kuti ndikadzoka ndakashanya kuSouth Africa vane munin'ina wavari mondombogara naye munin'ina wababa vangu ndichibvunza kuti ne60 cents dzeinyimire munozvionawo sei kuti munoyatsoziva kuti varidzi vepfuma havasisipo and hakusisina ariko imimi munozvionawo sei makuomesera inini semwana so yeah that's my story. Right. Saka munotaura here, are you on talking terms? For now, ndadzidza mama ndakangoti ndakuregererai mumwe nemumwe ndaite anoita tongodhuma nomafunctions nekana papiwawo ndopatinenge tichionanawo ipapo. Yeah. I don't know, maybe as the time goes on, maybe you'll be able to forgive them. Kana wawana closure, maybe pa ucha uyo wakatawana navo, vachakupa nigikiri. Wakaita volume TV on, wita volume ili kunzukika. Yeah, gune, gendende gune imwe rumun. Hello, right. I think zvingoripo zvokuti pawati muchasangana uda kuzogara navo pasi maybe ndipo pauchawana closer kuti why vakaita zvinhu zvakadaro, why vakati mauraya munhu imi musina kuuraya munhu, because sure zvinhu zvatira zvinorwadza kana usina kusimba kunzi wauraya munhu zvinhu zvinongo apa vanhu vanenge vachitofamba chiutasa nehistori kuti uyu mhondi akauraya munhu izvo iwaona kana munhu wakambouraya. Ende pandakauya kudiaspora munhu wandinotokomunicata naye mwana wababa vangu mukomana anonzi Kudzi aripo paFacebook ndiye wandinotoziva and munhu wekuti hatozongomutambiro as a brother nekuti tinototaura achitondibvunzawo kuti sisi zviri sei but kuna mama manje mama vanenge vachifila kuti hazviite sei uchitaura naye yet kwandiri is more like a brother. Okay, saka pave ne complicated situation yekuti now when you talk to this brother of yours mai vako vaunawo iko vanenge vachiramba kuti handizvidi uri kutaurira ine munhu uyu. Yeah, saka uri pakati.
ya saka uri pakati nepakati. Right. Alright, munin'ina Miracle tikudonhedze titore vaviri tinzwe kuti vanokupawo mazana ekuti chii then tichiendera mberi. Otherwise ringori dhere kuti tingovhisa zviri pamwoyo pedu apa. Tingovhisa tirerutse, handiti kunonzi kutaura kunoporesa, kunobatsira sometimes tirelease so that we can be able to unogona kuva usingakwanisi kuregererako but kuzvitaura unoitawo nani, unorerukirwa, so mutoro unoreruka pane kungoramba kangouchengeta uchingofamba nawo. Alright, Miracle, thank you very much. Rega titore vamwe kana tu vaye vambotudzawo kuti zviri kufamba sei. Alright, thanks. Alright, Miracle. Right. Munin'ina wedu wepadhiaries yo guys, maiwa nyaya kwanzi ndakanenedzegwa kunzi ndakauraya sekuru, izvo sekuru vanga vadonha vakashaika vega. Saka shoko rakafamba kuenda kumamisha kwese uko ndichingonzi ndini ndakauraya sekuru, ndini ndakauraya ini namai vangu takauraya sekuru. Saka ndine chigumbu chekuti ndine chigumbu chekuti inini ndakatanishigwa sara muchinzi ndakauraya ndisina kuuraya munhu. Handiti mazviona. Saka ndo chigumbu chandinacho kuti panoda kudzoka ndoda kubvunza vamwe vana sekuru ava kuti nemhaka makati takauraya sekuru baba vamai. Nokuti vari kuchamura nyaya yekuti mai vangu pavakamitiswa pavakarogwa vakazvara Miracle iye yanga achifona uyu hapana kubviswa kana senti. Saka ndo pane nyaya yavo of which havasiwo vaifanirwa kudya mari, vanofanirwa kudya mari vakashaika. Saka ndosaka vairwadziwa kumwana uyu kuna Miracle. Handiti mazviona. So ndo nyaya yake. Amene pane vaviri here vangada kumupawo mazana avo maviri kana pasina mwafona indipedzise yangu. Anditika indopedziseo yangu. And talking helps sometimes because munombonona dzimwe ndichingotaura ndichiti andabasa nawo zvinenge zvichingokutokonyatokonya because hauzvitaura, handina kukuzvitaura. Handimaona handina kukuzvitaura but sometimes maybe ukazvitaurawo unofilawo better. And I don't know how yari kufona kule this line kuti pari kufamba sei. Caller hello. Caller hello. Okay. Handiti maona. So vari pere vanoda kungabatsirawo Miracle panapa. Oti adini ndatomuti hangu closure yanoda isi zvachitaura nabamnina kava paanouya ozowana closure kubva kwavari achivabvunza vachinyatso kumutsanangurira kuti zvakafamba sei. Right. Yangu nyaya yanga yakamira yakadai. Amai varwara, baba varwara, nditika baba vashaika. Baba vashaika handiti hama dzauya. Ava ndimaine baba vangu namai vangu vanhu vakarorana kakudhara vari vanadiki vane muchato wavo. Handitika vatori nevana vavo 4. Handiti tiri 4, 2 girls 2 boys. Hatina mboshota, hapana akafa, takakwana takadaro. Right. Zvadaro kudaro paya mudhara arwara nguva yakareba azosvika pakushaika. Ashaika kudaro vauya ava bankura vangu ava. Handitika baba ava. Ndo mukoma wavangari mukoma wavo mukuru, ndo mukoma mukuru, ndo mukomana mukuru mumusha, ndo baba vakuru. Saka samwe nyaya inenge isingaperi nhasi yangu. Regai titori vari kufona. Caller hello. Hello, Mary. Muri sei caller? Ndikunane muri sei? Ndiri right. Ndoda kutaurawo. Taura yenyu. Ndoda kutaurawo chigumbu chandinacho. Alright, taura yenyu Ndoda kutaurawo chigumbu chandinacho, ndine chigumbu nababa. Baba vangu havana kundirera. Ndakarerwa nevamwe baba. Baba vangu vakangomitisa mai vangu. Ndokubva ndagara ikoko ndobva ndangoponerwa ikoko kuna vamwe baba. Baba vavo ndobva vandichengeta kusvika ndakura. Ndatorwa nambuya vangu ndobva ndandogara kumhondoro, ndobva ndabva kumhondoro kuya. Ndokubva ndadzoka kuna mai. Mai vaingotiritira nababa ivavo vachingonditora semwana wavo. Asi ndakazoziva kuti baba havasiwo vangu pakashaika mai 2008. Okay. Iye zvino I am 42. Ndakatozoziva ndava kunoku kuJoni. Pandakafambawo kuna vamwe vanoitawo zvechiprofitawo. Vakandiudza kuti enda pakati undobvunza ivavo vachakudza baba vako. Okay. Ndopandakaenda kumusha. Ndopandakasvika kumusha kuya ndobva ndatondoti ndasvikawo panapa ndabvawo kuJoni ndarayirwa ndiuye pano ndiko ndingawana baba vangu. Vatoti
wani waitomboya uri mudiki pano. Yesu. Inga munhu yeye anoona. Anoonesa munhu yeye. Muri kuda here namba madiaries? Madiaries muri kuda here namba? Pane munhu anoona pana muri kuda here namba madiaries? Muri kuda here namba? Mira. Muri kuda here namba uko madiaries? Kwata munhu anoona akaudza kola kuti enda pakati baba akakurera vasi vako achinosvika pakanzinga waimboya one mana malikes ona malove nemalikes ona vanhu vari kudava videona nematambudziko asikana zvisinali ndakarayirwa enda muraini menyu ukaenda muraini menyu imomo ukandobvunza kuti vanoira dhuve ndivanani. Alright. Ini ndobva ndasimuka kuno kujoni ndokuenda kupi kuzimbabwe. It was 2012. Ndobva ndasvika kuya ndobva ndasvika ndikabvunza kuna imwewo vamwe mbuya wangu munyaya wangu ndandatobororwa kwekutanga murume wangu akazvisheka ake asi munyaya wangu iye ndo ndakatobvunza sezvo ndaingowirirana navo ndikati vanomboera dhivi muno muraini ndevapi ndobva vanditaridza kuti ndeava ndokubva ndaenda ikoko ndati ndasvikawo nenyaya yangu pano taingovatona vasekuru ivavo ndichikura ndiri muraini imomo ndokubva ndasvika ndikavaudzawo nyaya yangu ndikanzi aiwa ndinotoziva nyaya ngatitosumuka tiende kuna baba vako izvezvi sumuke kumasvingo tobva kuya kumusha kuya mumasvingo muya ndanei baba vaya baba mwana wenyu ndaona wosvika pambao wabva joni uko watisika mudana pano wati warayirwa kuti ndo pamusha pake baba vaende kuti ndizvozvo ingawani vari mudoko maiguru vaizviziva maiguru vangu vatoshaika papo ingawani waimbouya ari mudiki paya muwani zikanzi maiguru vaitombodaro vachiti kono munomboregere kutora mwana wenyu achiri mudiki munoregere kutora mwana kana mbuya vachidaro imi ndaisingazivi ndiri mudiki saka ndakura ndakatororwa katu kese mari ichingodyiwanani nababa ivavo vakakuchengeta asi vane kodzero yekuidya zvanini ndokakuchengeta ndo vakaipa utoidya because ndokakuchengeta ivo variko zvavo asi chigumbu chandinacho kuna baba ava vandakazowana manje ndechekuti manje each and every month it's a must vatofona mwedzi uchingopera chete noda mbeu udzimkosha toda mbeu hakuna chakati every December chingeenda kumusha hakuna chakati saka ini ndakazobuka madaita mwari anofanira kundiregerera ipapo because last month December ndakaenda kumusha ndakazongovaisira message kuti ndava kumusha ndatovaudza kuti handichashandi ndakadzingwa basa asi ini ndiriko kubasa chigumbu changu ndicho chokuna baba vangu saka ndizivi kuti ndinokwanisa kuvaregererawo here baba ava kana kuti imhosva yanguwo here kana kuti ndonii ko ukataura navo baba vako kana paunoenda kumba kubugara navo basi muri tu baba kumbovatora mumbofamba makaenda kana kubani kana kurwizuku unonyatsonobvunza muri kuti but baba ndine mubvunzo handidi baba kweko zvino havangakudhimandika magrosary every month nembeu vasingadi kupa closure baba ndinauya ndine chigumbu nezvinhu zviri kundishungurudza ini aino takazowanana hedu handika tavaba nemwana but ndine ningikiri ndine dambudziko rangu randinaro nyaya ndoda closure makandirasirei maiziva kuti ndiri kuenda ndisingazivi ndakangamwawo semwana ko sei makagara musinambobvira manditsvagawo sezvo ndaive ndiri kuti muzive kuti ndiri kupi ndiri kufamba sei handimaona makadi kunditsvakawo ndinotoona nechigumbu chisingaita ndingoziva kuti ndingaona kupi munhu angandibatsira hakuna zvanokubatsirazve ndinotambura each and every day even handi munozva kuti mumba ndine murume handitika ndiri kubasa saka ndakafaranwa kudai nditaura kudai chero muri mumba chaiko mbereko inoramba but ndinovaudza baba dambudziko rangu rinoda kugadzirwa kumusha murume hapana zvangakwanisa kuita unoti
kuti chi unogona kuenda kumba kwenyu munondogadzirwa kana kuti pane zvinoda kufambirwa kana kubvinza rekwenyu chichi takamboenda tikanzi zvoda kuti kubvinza kwako utambirwe kuti wakasvika wakauya kubvinza rako saka kuti ndivaudze dambudziko iroro havakwanisi kurisolva kuti wakungofamba nenyika umwe nomwe wakungofamba ega achingenda kwaaenda ko uyu kugona maningi sitiri kukugonera iuyu akusvita pana baba wako uyu wakoniwe here panyaya yemberekwei uyo andamboendako nezvembereko uyu ndakangoendako ndichinda kundotsvaga baba vangu chetevo patakangosvika kuti isina chokwadi yekuti unoona mukomana uyu ndokubhinga uko asi kuti ariko hake kunoku joni kunoko asi kuti hasi andambodzokerako hangu ikoko handambodzokera hangu zvembereko but ndakamboendako zvikashayiwa basa ndikamboenda kungotsvuku ndikadamboisa nyaya yangu ko kumadhokita wakainde kwagaina ndakaenda ndakamboita ndakamboda kuzama kubata ectopic ndikaita ectopic kana muchiziva kuise mwana apinda machupu ectopic ndikaita operation ndobva ndambozama kuita but from that time mansati ndawana ndikambozama ndaida kutombobuda pachirongwa chenyu chamaimbotauura chenguo tsvuku nene ndichida kutombotaura kuti ndakamboenda kunguo iyi nguo tsvuku iyi akazosvika pakuti unauvata neni kuti ndive nechi nemwana hamuna kuvatiwa here kona ini handina kuzovatiwa makaramba makati chii makazoramba muchigudii ndiani wakaramba vakazoramba madzibaba wakaramba imaitoda handiti baba kwazi ndiuye nhasi kwaziuye zvakati mameseji anga epindazve ndinofanira kuya kumba kwenyu ndofanira kuya imi munofanira kuya kumba kwangu kana maya kumba kwangu tozoita mhiko dzacho madzibaba vakati kana kotaurwa zvemari uko hakuchina munhu achaendako asi dandoona kuti nyaya dzavo ndedzeki asi imimi semunhu akanga ari padambudziko rakadai dei makanga maita muga vadzibaba vekwenyu vasina kuramba makanosvikako madzibaba vakati rega ndikupe mamusingabvume ndandisingabvumi ndandisingabvumi ndandatombozviudzwa kumusha kuti uchasangana nekomunofamba uchasangana nekuti ungova wava panguva yekuti ndiri kutsvagisisa kuda kuita mwana saka mafunga kuti kana ndikaita nemunhu uyu mwana anouya mave nemakore mangani muri pamurume wenyu papapa from 2012 achovha makore 2015 iye murume akamboenda wei kunoitwa sperm count murume haanamboenda taingoenda kuchechi tingonobatsirwa saka kuchechi maingonobatwa murimi kuchingononzi ndimi munofanira kuti munogadziriswa hakuna kumbodzi madzibaba naivowo madzibaba nanowo madzibaba asi kuti madzibaba otinowanzoenda muno mujoni muno vakuda zvemari manzi madzibaba vangu kana zvikangotaurwa pakangonzi mari madzibaba vangu havachatodi oright ko ivo pakazoenda kwababa vako ava baba vakakuchengeta ava andika baba vako ava vakabvisa here mombe inonzi yechiredzwa kuna baba vakakuchengeta havana baba vangu ka izvozvo zvinokuvharira ka izvozvo zvinokuvharira ka izvozvo kuti zvako zvifambe nemazvo asi inini ndakatenga inini inini ndakazvitengera mombe inini patakanzwa kuti chiredzwa kudii here ndobva ndati ini rega yangu nditenge mombe pamwe mbuya vakandirera here kana kuti ndoti chino mbuya wangu ndovakanyaudirera ndikafunga kuti pamwe mbuya ndobva ndatenga mombe ndobva ndandokumikidza kune vana vambuya vaya vasekuru uriwe ndirini ndikati kuda zvingadirerukira asi still zvirungoramba zvakadaro murume akambomitisawo kunze murume ane vana vake 2 okay ndinayo 1 izvo okay saka pauviri hwenyu ndo pazoramba saka pauviri apa kuti mushatalaka kuti pawanikwewo zvechinobatanidza ndo zvanetsa
zvanesa chigumbu changu chiri kuna baba kuti sai baba usingambogoni kufambirawo ini kana kuti dzinza vanonditi kwai kana kandikangotaura woti kwainzi ndapana chandakarya havatodi kuti ndiinde kuya kwandakarirwa. Kwadi kugara navo pasi taure navo? Ndakambozama kutaura navo kana ndava kuno kujoni tepavanoti munofanira kuya kuno musha tizogara pasi titaurirane nyika zvakazodai tinotaurirana zvikapera tinotaurirana zvikaita. Ndikaendako voti unotondoudza mukwasha kuti akupe mari tizotsvaga mari yacho yekutsvaga zvinhu zvinoda kuti ugadzirwe. Apparently Chiera Musoni ari kuti akatotenga mombe iye pachakakaendesa but still hazvina kuita. I think ini zvaida kuitwa nemazvo, zvoda kuitwa nemazvo kuti baba vake chaivo ivo vatenge this mombe iyi vonoisa kwakarerwa kwete kuti iye. I think zvoda kuitwa shoda ngotedzerwa chiwanhu chachona sezvachiri. I think noti izvesho tikati dzari kuita idzi. Baba patakaita dare racho baba vakati ivo pavakanyorerana pasi baba vakati ndinobhadhara asi iye zvino havachadi kubhadhara voti kwanzi vakadya mari yakawandisa. Handizoziva hangu but I'm thinking kuti zvavo zviri kufambiswa negwara ndosaka zviri kunetsa kudai. Handizivi. Asika wakamboita ukazobisigwa mwapinda munhikikiri muchubhu saka inozi ichubhu iyi haina kukanganisika. Wani inenge yakatokanganisika because kana yatova itopic inobva yabvisiwa. Saka wasara ne one but still one haikutadzisi kufunction. Saka one inongoisara one iyoyo ndeni kubazikanwa kuti inofunctiona here inodini here. But kana isina kubloka chete haifutadzisi kuti uite mwana pafeya. Ndopaunonga usingazviizve kuti uzive kuti yakabloka here kuti uzive kuti haina kubloka here zvinonzi zvinonge zvichifamba sei. But unoenda kwagynecologists ndiye anozonokudza kuti yakabloka here kana kuti zviri sei. Kuti haina kubloka kana kuti yakabloka. Yakasara yacho iyoyo. Nokuti ndakutotya kuti imwe yacho ichatondobviswazve kana ukaramba chingodero ingozama. Takambozama vedu vekuenda kumapostori uko. Saka madhayarizi ari kuti tipewo nhamba yava kwamadzibaba kwamakamboenda kuJoburg mukanopiwa direction yekwababa venyu kwaitokumbirawo nhamba. Manje ndinewana alright kana ndaikumbira kuna madzibaba ndozokupai sisinedi nhamba iyoyo. Mamusina mugovakumbira madzibaba vane makastoma unopinda Zioni but vachiita sezvemishonga like kuti Zioni vachisanganisa. Alright. Aiwa muzovapa henyu kana yauya munongozotipa tovapa. Handozokupai kana vanhukira vandipa anoona mukomana iyi mwana wacho but isu satinenge taenda kumudhara wacho asi kuti mukomana kwagynecologists kwagaini aiwa kuchivanhu somunhu handi munongoziva kumalocation kunouku kunei kumalocation panobatsirwa vanhu. Saka isi takangoenda uchingonzwa kuti panobatsirwa vanhu ndopatakangosvika paya paya ende asinganyanyi kutofambira izvozvo asi ndakatozoudzwawo kuti muzive dzinga renyu endai pakati ndokuti muzondoziva chii baba venyu. Ndopandatoti ndatowana zvababapo ndokutosomuka ndokuenda ndikati pamwe ndizo here kana pasizvo ndokutosomuka ndokuenda ndokundowana variwo. Vakangondiudza mutupo chete avangoti mutupo unongono. Asi imikola munoziva kuti pa42 years amave nadzo machanzi zenye kuti muchita pregnant amashoma handiti munoziva? Ndozviziva airtime yangu yakupera motaura manje ndakuteerera kulive. Alright hapana chakaipa indako kana airtime yakupera. Alright chap. Ndachida kudza kukola kuti vanoziva kuti 842 machanzi zave kuti vachiti vaite mwana ava mashoma adzikira handiti saka vasanyanya kuzvipa pressure vachitoti kudii baba zvikazodii wotovengana nababa kuti ngavaendese mombe ichiredzwa 42 dzafamba mairi inonzi chima mayo inenge yafamba handiti vazviona saka zvinenge zvotinetsei hauchafanani nemunhu ane 16 kana 21 wokuti kungodai unobva tongobata ipapo zvodonetsa zvinogona kuti toramba zvachose handiti muri kunzwisisa ipapa pakola. Hello kola. Ndiri right muri sei?
Okay. Nekuti nyaya chakamira so mama wedu vairwara ne. Mai vedu vachirwara kudaro. Saka nekuti isusu taitambofamba kana kunombobvunzira kana kudii. Saka takazonzi aiwa kunofamba iwo pamba iwo ubvunzoti kuti chii chiri kuitika nekuti aikurwara. Zvadaro manje saka mukoma wakabva auya mune. Mazuva iyayo avakauya mama vedu aitotaura asi pakasvika mukoma wamai vedu akabva kuti zi havachatotauri kana kudii kana kudii. Saka tadaro papatsvagirwa kuti mumwe munhu paambouya saka vanzi maiguru imimi mune zvamakaita imimi zvamauya nazvo panapa zviri pana mai nekuti munhu iye akati achisvika ne akabva mhanya kunze kudai so achimhanya kunze abva pane chinhu chasimukati andiri pana mai venyu achizivi taisaziva zvacho zvavaiita izvozvo. Saka maiguru ava vachisvika kuda mumwe musi ndakati ndakarara ndina mai vangu nekuti ndairara navo pasaidi ndakamuka kubata pamusoro kudai so pakaita kuzara mvura maiguru vaiva vari pamusoro pana mai vangu tikangoti munodza kana wakarara handiti kana munhu akakutarisa unonyatsonzwa feeling yayo yekuti pane something. Saka ndakangomuka kudai so apa mama vangu ipapo vanga kusataurawo vaingoramba vakangovhura maziso vanga vakusataura kubvira pavangouya maiguru ikavo. Saka takazoti mumwe munhu auya ne akati maiguru imimi mune mushonga wamunavo wamauyana vakatoti maybe ndatakudzwa ndadii. Mirakola wati wakamuka ukawana maiguru vakwira pamusoro pamai vako mai vanogwara ukadii? Aiwa vanga vari nechepasaidi kudai so nekuti mai vedu vairema tatabvisa mubhedha taisa metresi chete pasi kuti tikwanise kuvasimudza kuti tikwanise kuvageza nekuti vairema kuti tizovaise pamberi. Okay. Saka inini takati takararasoka pamusoro pavo ndakabata kudai kona pakadzara mvura hamene kuti ange maybe maiguru vaita kudira mvura pamusoro nekuti munhu haangambodikitire zvinoenda pamusoro pembombezeka. Saka ndakabva ndaita sei vatangoona vatangoti maiguru muri kuita sei maiguru pawangoti ndachitangoona kuti munhu wangu ari sei ndachitangomugadzisa but pane zvavaitoita I think pane zvavaitoita nekuti kuhomekokotaakoti ndangonyuwa kuti sobva ndatomuka. Saka zvadaro bvatazofamba patouya munhu wanzi mi maiguru watobvuma kutoti maybe ndakatakuriswa kumusha kana kuti zvauya pano ndatakuriswa handiti tadaro tatorova ndima yedu munhu iyeye aita zvaaita hamene zvaakaita munhu iyeye achingoenda te bvatabva tanzi mapuma maiguru urozi. Saka maiguru webva watofona kuhama dzavo vakati vana ava vandipuma uro apa tinotobva vapuma uroi vatobvuma uroi wavapumwa nemunhu anga ari ipapo akatobvuma vakatoti toita sei please ndibviseiwo kana zviri zviri panziri vakatikumbira ukatoti ndibviseiwo chitii nekuzviona. Alright, mira wakadaro kola mira wakadaro ari kuti ndine chigumbu nehama dzekwamai because mai vangu vakarwara mai varwara iye ndiyaigara namai ndiyairara namai handitika. Saka mai guru mukoma wamai akauya achizoona munin'ina wake ari kurwara handitika asi auya kudaro mumwe musi vakarara anti akaona mai guru akapapatika uswa kuona mai guru vakarara vachiita something chavaita vari pasaidi pemunin'ina wavo mai vake uyu handitika ndobva bvunza kuti koimi muri kuitei hanzi gumbe dzese ranga rakanyorova from the top kuita kunge padigwa mvura kana kuti padigwa something handimaona. Saka abvunza kuti ko muri kuitei mai guru vakati hapana ndachida kugadzirisa munin'ina wangu ndinoti akarara zvakanaka but definitely pane zvavanga vaita because jira rese ranga rakanyorova hakuna munhu anosisoita kumusoro kwejira handimazviona. Saka vadaro paya vakazofamba kwakafamba kwadza kuti mai guru venyu ndo iva vakatouya ivava ndo vari kubata handika ndobva vakukonfirana namai guru vachibvunza kuti ko mai guru tafamba tikazwa zvakati chichiri kuitika. Hanzi mai guru vakati pamwe ndakasengedzwa ndisingazivi pamwe ndakauya nazvo zvinhu izvi ndisingadi munhu wacho aitishandira ndiaitovabvunza kuti vatoripo munhu wacho isati nambobvunza kuti mai guru munhu wacho angauya ipapo achida kushandira ipapo ndiakati vati imimi mune zvamauya nazvo pano
Alright. Saka muprofita kwanza akavaudza kuti akanga ari pakavaudza kuti imi maimi mune zvamakauya nazvo panopamba. Saka mai guru manje ndobva vati handina kuda ndakaberekesewo handimaona kuti ndiye nazvo ina handina ndobva varambira muprofita. Asi mai guru vazosimukapo vakazonodza hama dzisi dzekwamai kuti ndakapimiwa uroyi ndakanzi ndimuroyi nani nevana ava. Enderai mberi. Okay. murume uyu atingobvako watotanga watofonera hama dzavo vakomana mai nana sekuru ukati vana havatipfuma uroyi tapfumwa uroyi takunzi hanzi tapfumwa uroyi apa isusu kumba kwedu kwangu handazi dzanguona vaingoitawo minongo zvazvo misikanzwa saka vanhu vangatori nezvigumbure tototi vana vaivaya vana vanhingi vaya saka vakabva vatotibatira ipapo hama dzekwamai bva dzatouya dzekupi bva dzatouya vatotanga kutoti vana vavandipfuma uroyi zvakunzi muri tofanira utori pane kuti isusu nekuti isusu nguva iyo yakafa mama vangu gogo vangu vatofawo saka vanhu vakatoti vachibva kwagogo vachitouya pamusha pedu kunochema mai vangu saka zvakadaiso zvakati mai vedu tichema mai vedu tiri pambaka asi hama dzamai dziri kukwatu kwavo kwavari tichema mai vedu asi tanga tisiri pamwe chete kuti wekwamai newe kwababa apa takunzi hanzi vana imimiri pai nekuti mai venyu vakaita sei makapfuma uroyi chichi saka tisu tosvika kumba kwababa venyu ikoko isusu takuita sei tiri kutogara panapa pamba yende notofanira kutoripa apa mari hapana tiri kufanira kutobva kuguvara kunoviga kumbuya saka ndo pakangobatanzwa kuti mari mbishana hafu paanopiwa vapiwa mudaro pawauya pamba wati munina ida hasi kuvigwa pano nekuti isusu baba vangu nanagudu vangu vakavigwa kuhararo vakunzi vari kufanira kunovigwa kumusha kwavo ivo kwamusha kwamai wavo hanzi dzimai foni imwe iri kumasure hanzi dzimai imwe foni iri kumasure pane foni kuita noise ore saka zvakaita zvazvanzi imimi vana toda kutoenda nevana ivavava hama dzababa hadzisi kufanira kuenda tikufanira kutorana nevana vatiende navo isu tikati yowe tinoenda kupi ikoko kwatisingazivi kumusha kwamai vedu tanisingakuzivi zvikanzi tikutoda vana ivava vatende navo ende tinoda unoonesa moto ikoko saka hama dzedu dzimwe bvadzati vana ava musaende nekuti zvachanoitwa ikokoko hamuzozive kuti chii chavarida unoita nekuti vari kutora mai vangu vakarorwa mumusha umu kunovavigwako ivo vana vavo nemurume wavo vakavigwa musimetisi manga tichifanira kunozonovavigawo ikoko mukuzviona saka vakabva vatorwa bva vaita sei vati muningedu ari kunoviga kuenda kumusha pekuti imi hatitozivi kuti kunofambwa sei nanhasi izvozvizvi tikada kuti tinopafamba sei kunoona kwakavigwa mai vedu hatitokuzivi saka takati vavigwa kudaro saka umwe hanzodzi yedu akati handei kunoviga mhomi saka vakabva vauya kuseni vatavaza totanga kuenda ava vangu vatoenda kudhara nebhodhi maonero acho saka bhodhi vangu vakuru vakabva vati ini ndiri kutoenda vangu vakatodhakwawo vangu vasingatozive kutozviiti kuti vangoti ini handingambosei vachienda namai vangu ndakuendawo namai vangu saka ndiye munhu ega akaenda iyeye takadaro vanhu vataungana kuseni vekumusha kwababa vati aiwa hatingambonosiyi kuti mai vavigwe vana ava vasipo taenda kudaro saka takati takunosvika pamusha pacho takabva tati veve vanga vatopedza kutoviga mai vedu vatakati saka vanga vakutodzoka kuzimbabwe kuharare isusu tisitopesana navo vanhu vaya saka mai vedu vakavigwa tisipo chaicho chekunzi takapfuma vanhu uroyi hatina kupfuma vanhu uroyi ende hamene kutoti ivo vanga nehendere kufa kwamai vedu saka vanga vasingade kuti tizozvizive kana kuti tizive panovigwa mai vedu nekuti maybe taizoita something nekuti murume yeyu aiona maybe vaizoti tozovarova kana kuti ivo zovamukira
ndipana nakada kuti vanovigwe kumusha kwamai vavo kuti hatikwanise kusvika kana kuti usvike uite something haukwanisi kana kuti udii kunorasira mai vedu kwakadaro ndochigumbu chandinacho chokuti handikwanisi kunoona mai vangu ndochinondirwadza handikwanisi kunoona mai vangu kuti chero ndikada kuti ndaenda kuzimbabwe kuti ndinonosvika kuzimbabwe ndozononanga futi ndakadaro handikuzivi kuti ndinokwira bhazi rinonzii kuti ndisvike pamusha pamai vangu kuti ndinoone mai vangu ndochinondirwadza ichocho ndochigumbu handisindoti ndinokwanisa kuti bvisa pamwe nokuti ivo kana ivo vakatora mai vangu vatinovaisa ikoko kana handisindoti ivo vakafa nhasi vanongada kunovigwa kwavakanoviga mai vangu havazoti ndochikuti nanhasi hatitauri navo kana kuti tinongoona navo pamagataring anoti asi inini ndinoda kumbovabvunza vanhu vavo pandinosangana navo ndambovabvunza kuti kwamakanoviga mai vangu imimi mukati tinhasi muri kunovigwawo ikoko here kana kuti mwoyo wenyu nekuti umusha kusina kana ana anosvika Great. I think that is the best way kuti vakuudze kuti chekutanga tanga waziva kuti unofamba sei kana kuchiita undonoona pakavigwa mai vako antoona tanga waziva kuti unovaona then wozobvunza hako wadzoka waona wakuziva kuti mai vangu vakavigwa pakati kuti kwamakanoviga mai sei makazviita ende sei musina kuzomboda kuti muti regai titore vana totaridzawo vana pakavigwa mai vavo handimoona imi munoda here kunovigwawo ikoko next day yachoka takazosvika havo vanga vaita sei vanga vavigwa asi kuvigwa vatatoona kuti mai vedu vaisvaba asi sisangu vakazomboenda vakanoona kuti vakanoisa dombo ipapo sisangu asi isiso kuti nditi tunduka bhegi nditi ndakananga ikoko ndiri kunzwa kuda unoona gwara mai vangu ndisina kusuma unotosuma kana kuti sekuru ikoko kuti uzosvike ikoko nekuti hakusvikiki kuti nhasi nditika tundukangu nditine vana vangu ndinoenda ikoko ndinoda kungozviendera ndega kamuchiti hakusvikiki munorevei hakusvikiki sei kure ende kunosvikika hako kwekuti hamendoti unofamba nekupi mabhazi hachatosvikiko pasaka munhudzati vanhu vanogara kwemimi vanhu vanogara kwavapoti vachibudawo vachipinda matauni vanopinda havo nekudidi asi kure zvekuti kunotoda kutoti makatoungana kuti mukwanise kutoendako ha ndekupi kola ndekwarusabe kumperi uko ende hakuna rodi dzeu yangu ndepekuti kana usina mota ne usina panongondirwadza kuti usina mota unotofanira kutohaya something kana kuti uzonyatsosvika ipapo hakusvikiki nekuti isusu kuti tizoende ikoko taitomborasika kudai sokuti tizosvike pamusha pavo chaipo kwekuti bhazi rinokusvisa uko kuti uzofambe nekuti isusu tiri vadiki vacho vekupedzisira kuti unzwa svike koko uzoti unotofanira kutosumana sekuri vava vakatibata rafu vakationesa moto ivavava vandisiri kuda kuona vanhu ivava ndo vanotofanira kutoona kuti utokwanise kunoona mai mukupaona kuti haungosviki wega kuti maybe uchida unoita something kana kuti uda unongonozvii unotosvika navo maybe vanenge vachitokuisawo futi zvinhu ipapo kana kuti kuti hameno mukupaona kuti haungoedi kana tora katundu kako uda unoona pana mai vako unotofanira kutosuma vanhu maybe kuti sisangu vakaenda maybe vakuzwa ndisatombovabvunza kuti tiende tega munopaziva here maybe vanopaziva kana nekuti vakazoenda vakanoisa dombo so that means kunosvikika kana vakatosvikako vakanoisa dombo that means kunosvikika asi kungoti mimi hamuna kujaira saka musati maziva pamwe pamwe hakusitombori kure but sekuno wamakaenda kahwani makwanisa kuti kure zvisingaiti plus maifamba neenga akakola kure kunhu kwacho kwekutoti haakure kwekuti unosirwa nebhazi uko ugotanga kumenya unotomenya hamenoti zviawara zvingani uchingomenya chete uchingoindako nekuti bhazi rinosara apa kuti uzopinde nekupinde nekudii kwacho imi hakutosvikiki kana usina mota yako ndopa nechigumbu chako baba kuna iwe kwamai vangu kuti isusu mai vedu hatikwanisi kuvaona patadira kuti wanzwa kuda kumbonopandira mvura wada kumbonopatsvaira haukwanisi utopana kutoronga chirwendo chinoda mari ino zvisingaitisi okay saka itaisa izvozvo kuti kana but kusvikika kunosvikika kokola ndinofunga mazano nezvimota zvinenge zvakatengwa nevanhu inonzi zvima chekusara pamota yaGirimbichi chinonzi chichi
chinonzi chii chimota chechi Honda Fit chima Honda Fit chachiya Honda Fit ya ukaizvizere vanhu vakatenga kumushaka vamwe kuti chama taxi nazvo mareserve andiona vanoita mataxi nazvo zvekuti hakungamboshaikwi chiningirikiri chekuti ukasvika unokwira isi kwedu wokure kana uchibva kubus stop kuenda kumbaba 20 km chaiko asi zvima Honda Fit zvinenge zvichingomanya zvokuti unongokwirawo Honda Fit yacho woenda iyoyo endai munopaona ini then kana madzoka vapaona moso yenyu mukonfranda vana maiguru ava zvamuda kuziva vachakupai maybe answer kana kuti muchakona namheni vanhu vacho vakaoma vanongokuripisa pese pese kuti ukavadaiso kana kuvamhorosa mushe obva wanzi wotofanha kutoripa kuti hauna kutidai mushe hauna kudai wotofanha kutoripa vanhu vacho vakaoma handisanamboona zvakadaro but for the sake yekuti muende kunoona mai venyu mai mwana mutongoenda kunoona mai venyu handi munoda kunoona kwakavigwa mai motoenda kunoona kwakavigwa mai chatoenda tangu chakwana mai kuti vakatinotuigira mai vedu kwatisinga kure nesu pamwe iculture yavo kola mumbonohwisisa kwavari kuti nemhaka vakazviita haisi culture vanhu ivava vaiti zveculture haisi culture zvekutofikisa chaizvo nekuti isusu mama wangu waiboti vanhu ivava muchavaona kana ndafa vanonyepa sereki muchavaona kana ndafa muchanyatsoona matukara zvavo ete musiwo wakafamba takabva zvese zvavainyatsounduza kuti nekuti ini ndaimbowirirana namaiguru vangu vava asi mai vangu vainditi Chantel uchawaona mai vava kana ndafa matukara asi takazonyatsovaona zveshuwa zvaitaurwa namai vedu zvavaitaura kuti muchavaona vanhu ivava kana ndafa ya pakaipa sori akokola enda mufambe zvakanaka mugozotudzoka takazoenda tikadzoka muzotipirawo alright pakanaka kola thank you very much but upore usaramba wakatakura kuchigumbu chako ichi alright chega ndipedzise ini nenyaya yangu yaya kuita kuti next time kuchauyawo vamwe anditika inini right ndandagumira pakuti alright baba vashaika nditi baba vashaika vatotana nemhuri yese anditika bankuru vauya kupi kuzoviga munin'inaka handiti ndivo vanga vari mukoma mukuru womumusha ndo babazve vauya vadi vatichengeta munin'ina wacho saka munoziva kuti zvinhu zvinosiyana izvi zvevanhu vanogara kumusha kana munhu achigara kuruzevha anditika zvaajaira zvokumusha nezveupenyu hwave kumatauniko zvinhu zvakasiyana mukafa imimi mune mawiro handiti kunongobuda uronyorwa zvakanyorwa nemufu kuti ndida kuvigwa pakati kana kuti zvinhu zvangu zvinofamba zvakadai handika plus mumatauniko zvinezvi ukafirwa iwewe handika iwewo mukadzi wacho ndiwo une kodzero yekuti murume wangu pakadai so murume wangu ndoda kuti avigwa akadai ndoda maruva akadai so parufu rwemurume wangu handika zvinozvi zvakaiti kuonani namai vedu kuti aiwa ini murume wangu ndoda kuti adai zvigozodai handika pakuviga handiti seizvizvo zvamuziva kumariseva kuti kunoita maheroes eke ekumusha ayaya vakati vana vako vakati aiwa isusu tikuenda nemunin'ina wedu kupi kumusha mai vakati ndakarogwa zvemumusha wamufere and fine hapana chakaipa toenda tinoviga murume kumusha iheroes eke pamusha chino nesu tikadiwo tinongovigwawo ipapo ndokutorana nebhodhi taenda kumusha tatiri vana zvipapapa handimaona baba vasvika vadiwo vavigwa handiti right vavigwa kudaro vachikuita zvakanaka tagarawo zvimasuva zviya zvese zvinoitwa semai munhu aenda kubasa aishanda masuva avo ekubasa olivhu yavo yanga yopera yefuneral handika tarongedza pai todzokera kutaundi tikatogara handika tadzokera kutaundi tikakungoita 3 days tikaona bankuru vadona kumba kwedu vadona bangu kuti tati avauya avo zvekuzodi kuzoona maybe kuti mhuri yemunin'ina wangu iri kusetla sei handichimaona tagara muya tigere muya kudaro bankuru mai vasizikobva kubasa vanhu iri momsi bankuru vati ndinotaura nemi mainini pane nyaya ndauya nayo panapa bagagwada remumba muya isati pakati chivana tisikuchiziva zvikanzi ndandauya panapa ndimoziva kuti munin'ina wangu ukatoshaika saka ndandasechisa munhu zvamunoziva ndini mukomana mukuru pachivanhu chedu kana munin'ina achinge ashaika handitika tinotakura zvinhu zvose gaizika tinotakura zvinhu zvemunin'ina wedu toenda nazvo tokusiyirawo zvako iwe mai wangu akati aiwaka asi makuita kuti asi makuenda toignore ko yanga ichifona asi makuti tirambanisa nemurume wangu nokuti achagofa munhu haana kana 3 weeks abva kuvigwa makutoya muchidhimanda zvinhu pano handitika zviri kufamba sei bankuru vandopata vane hasha munhu anozikama kuti ane mankoromera aya anaimbokudzai kuti zvinhu zvakanga zvida kumbo ndichibatei ndichikura handiti zvokwa bankuru vangu izvi
handika saka vanodozikama kuti vanotonetsa vanodorova chero mapurisa vanobhusura hai zvinovakura vaitonetsa vaitozikama kangotaura kuti nhingi chete muraini vanhu vaitomanya kusati kunorohwa munhu somunhu vairova kana apedza kurova unotofa kufenda chaiko chaiko vozokuwetera wodi womuka ndozvazviri vatanga vanga vasingarizini kapasiti munoziva kuti chero muri penyu manguri but chokwadi ndinoda kukudzai chokwadi nokuti toda kuti tiite pisi semwana wenyu handiti vanhu vanenge vari kumusha kurizini kapasiti yavo dzimwe nguva inenge ichingori shoma andimaona saka kwavari ivo mukadzi angasafanira kuti apikise haafanira kupikisa chimwe chinhu kumasvingo guys kupikisa chimwe chinhu chitogwa nemunhu wechirume saka kwavari vaiti inini ndini baba ndina chandopikiswa mai vakati aiwa ini tine vana pano 4 vasiyiwa saka kana muchiti imimi munoda kuningirira munoda kutora zvinhu munoda kuti nini vana zvinhu zvandakati munozati zvakatengwa sei munomba takapinda nepapi munoda kutora nemaproperties chaiko imimi munoda kutora nemota yevasango mumbozati kudhara kwaive nemazipuzha 504 aya aive ari mazicommuter tax aya babangu aive nemazi 504 iwo aya 4 ndio pandakataka kudzidzira kudhiraivha mazipuzha iwo aya animaona 4 zvikanzi ava nekudhiraivha havagoni andimoni zveshuwa vaitowetera munhu mafanaji kuwetera chako kutowetera vomuka vaive nemba vakachekwa nyora mumaoko meso right saka vakati hazvigoni zvekuti mutore nemota yacho yamunoda kutora munoda kuitora muchindepi handine motikari moindepi nemota haizviiti hamugoni kana kudhiraivha zvikanzi aiwa ndotoenda nemotikari ndototora panapa una chanondiudza iwo uri murogwa chiwati vatanga handimaona mai vakati yezvo handimaona ini handingakwanisi zvokutaura ini ndongomuka mangwana ndakananga kupolisi ndine muchato wangu wandinawo ini 1 year handika ndakananga kupi kumapurisa ndobva vamuka ndokunanga kukoti handiti ndokunopiwa tsamba ndokuenda naye kupolisi yavahondo kai zvavatoita zvokuenda kupolisi vatodeclarewo kai vatodeclarewo mugani muri kunzwa ava bangu tinavo kudhena havasi kuziva chinhu vakasara vachitondirongera I still remember very much handika vachitotirongera vachitoti don't worry vanangu inini I'll take care of my accounts ese amdhara wenyu and I'll make sure kuti maenda kuzvikoro mapedza kuzvikoro mazodidi vachitaura nesu vasingazoti momzi yadi yange yakachangamchangamka yakaendawo kuchikoro handiti vachienda kupi kukoti kuti vapuwa tsamba zvikaenda naye kupolisi vachisvika kupolisi polisi ikati zvatoda kudharuka kuchine masandana aya madefender yamanya handimaona defender yaenda kupi kumba ichisvika kumba defender yaya handika yakawana yakawana thank you mai mukundi yakawana mudhara abuda asipo zvikaitodzoka mudhara anga abuda aenda kunomwira kuti kana audzoka kuyetsoka yachita fire mudheni handimazviona right aenda kunomwa kuchibhawa chimwe chekufoko chinonzi kumachike uko wadzodzoka paya unenge achimwa masese kumusha kwatanonga jera kuma 7 days wazodzoka manje wadzoka papa yawo ndobva taaudzwa kunzi apana tsamba yenyu iri panapa yabva kupi yabva kukoti asi mapurisa auya achadzoka mangwana havana kuda kumirira izvozvo vakangobuda vakati ho yangu inini waenda kukoti iwe kunindira kukoti pazvinhu zvomunun'una wangu handimaona zvandaya kuzotora ndomasvika vakapindura zvikanzi right manje chakutaridza ndobva vabuda saka isati ndina kuzvitora serious angoti mashoko evanhu isisi plus atiri vana tasingatonyatsoziva chiri kuitika chii handimaona vakati makangoti meno rikaitiona kuti vabuda vada kunoitei izvo vatobuda vaenda kunodii vatoenda kunotsvaka rori yekuhaya handimaona munhu werori atopromisa kuti ndinokupa mombe kupi kumusha mombe dziri kunzi ndinokupa tasvika kumusha imombe dzababa wangu izvini handimaona saka mota iyi yanzi totakura zvinhu mombe yakakosha kagaisi handi munhu akati aiwa ndotakura zvinhu kubuda wakati wakanodzoka nerori handimaona yekutakura chi mafenicha emumba because mama vakangazaramba budisa mabhuku emota budisa matitle deeds chichi vakazengoramba nazvo vakati ndokugona ndotora zvinhu zviri mumba abankuru vatoya nevanhu nevakomana vanga vahaya vakaruta kugwa mafiriji aya kudhara kwaive nematv yedu yeblack and white yechidumbu aya zvakutotakura yaikosha kaiyo tv yo yeblack and white yechidumbu iyi yakutotakura tv yazvikutiswa mumotikari zvese vakutotora mai mwana masofa akutotogwa kuda kuita kutsvaira mumba muri kunzwa mai vakati aiwa kamungatorika muchisiya munobva wasumudzura comfortable I still remember that very vividly mubva wasumudza comfortable kuda kutema chi kuda kutema munzi mai munzi ndobva vanzvenga handimaona ndokubva vatora masofa ndobva vazona kuti hazvichaiti kuti ndichisiya nditore masofa ndokubva vasiya masofa ndobva vapindira mune marumu kuda notora mibhedha zvikanzi muchitara mushiya mibhedha iwoyo murumu anine vana mamangu kati saka ndotora mibhedha yangu yevana yakuenda kumusha zvoita se ini kumusha kwachona ndakavaka vanga vakavaka imba yavo inotora ne5 rooms antika ndakavaka kunzwa neproperty yekuti patinouya holiday pese pese vanonenge vane marumu zavo kana madiku muchida kutora izvo zvikanzi zvinhu zvakatengwa nemari yemunina wangu mai vakati inini ndoshanda inini antika
I'm a nurse ndinoenda kubasa handi I'm a sister pahospital pakanditi munoda kutora zvinhu zvangu mukureva kuti chi handimona ini ndandisingakondibhiti muno ndezvako manesi mahure matambeni hamene wedra chansori kunzi tambeni handitika matembeni wedra ishandiswa ipapapo handimona munongoziva kuti madzimai anenge ari mutauro chienda kumabasa vanesa lipstick yeredhi yaya ndikutaura zvinhu zvekwedu guys handisi kutaura zvivavamo vanhu kumasvingo lipstick yeredhi yaya kwedu ukaenda kumusha wakadaro unenge utori tambeni uri hure hakudiwi lipstick tsvuku dzatinozora dziya antimaona havatodi saka vaizora semunhu aendawo kubasa kavaizora-zora zvimalipstick handiti vachienda kubasa tambeni rinozora zvinhu kuzora kunge munhu adla munhu handika kunge munhu adla munhu kana kudii kana kuti munhu adii antimazviona right zvadaro paya vatukwa bankuru usiku ihwohwo nemota vhumu rori yakavata usiku hwose ichifamba mwana yakananga masvingo kunetara ichiruchera yakananga masvingo netara hanimaona mumuzakati baba vakajaidzwa mangwana vachinodzoka vakati too late handi vangapwadzama pakoti yemugweru asaise high court handika ndopo vakabva vatora motikari makuseni 5 vakananga kubhulawai ndokune high court ndokunoasainiwa special task force yekuti inde kunotora zvinhu zvakanga zvaenda nani nabankuru vangu kana muripo munoiziva nyaya kuti zvinotogwa zvidzoke bheki ndokupuwa nemota iya nevanhu ndokurori kudhara zvozva zvichakanaka ndokurova kwakazoya zidomufemu remapurisa riyari ndo rakazouya iro rakanga rasiyana nekoti rakangunduruka rakananga pamushapa handi ivo vasvika kuseni handitika rakavata richifamba zirori ravo riya vasvika kuseni vana momuzangu vakazosvikawo kumatutu vanimaona nemutemo manje nematsamba ekupi ekuhaikoti handika zvikanzi mudhara banku rangu ndobva waburitsigwa mabaton stick aya nemasuport unit yebhruwa yoko zvikanzi zvinhu takurira wakaita zvinhu chisa mumota ukumba uku takura zvinhu uchidzosera pai uchidzosera mumotikari yatauya nayo iyi mai mwana vakangunduruka mai mwana vachipopota vachitora zvinhu vachisvika tinokurova mudhara kana wakajaira kurova vanhu kunoku uri goriyati wakuno kumusha tatazwa panikname iro takaenda wamapurisa achitaura kari kuti goriyati ndo rakara nikname rana nhasi ndo nikname ravo vanoriziva right zvikanzi kana vari goriyati kuno kumusha sati tizvogoriyati tinokuririkita nebanosting kusvika wati baba nemuridzo sera zvinhu handitika ndokutakugwa ndokudzosegwa paye ndokudzokera kumba that was pakabva patoita bridge chavakakangana kuziva baba vangu ava ndechekuti isusu tiri vana hatina chatinoziva hondo yavo namai handitika namomzi vedu haina payaiafekta isusu haitina pataikwana hapana pataipinda vakabva vatoredzera daka riyariya ndokuisa kwatiri sezvinei ikaninyatsokuitira ibreakdown kudaro handimaona nyaya yachona yese kumusha kune mombe dzanga dziri I think by then dzanga dziri 26 or so dzaingobereka nakamombe dzikozi zvaita mundaraunda zvokuti munhu anga akangwara muzati varume vekuti vanopinda mutanasa vakanga nokumusha saka vakanga vakavaka imomo kune pastendi ipapo panga wapiwa pane umwe munhu ndobva vavaka imba yavo hombe ipapapo kwataiti tikaenda kuholiday ndokwakurichi kwatainovata tichidididi anomuona bva vatenga mombe dzavo dzaichengetwa nani nambuya vangu mai vavo nasekuru vangu saka ivo vakangotsvaga mukomana aifudza mombe idzi achinodhibhisa chidididi vangu achitori nebook and everything but mbuya vangu inini mai vababa vangu manje vaitongwa nabankuru vangu vandiri kuitira imi vandiri kuitira live vaitonga musha wese saka mbuya vangu vanga vasina sei even pamombe antimaona vanga vasina sei even pamombe bankuru vangu pavangofungira kuti ndoda kutora mombe vaingotora mombe saka mombe dzasara mumusha kaidzi musha munhiki yasara mai vangu vaitawo vamwe vanhu vavaudza vekuchechi zvikanzi musachadzokera zvamatoita izvi matocreata ruvengo rusingaiti zvitori kumusha mochitongosiya henyu zviriko chirega kudzokerako because unogona kunofirako mai vangu vakati mombe 26 dzakavarwadza mombe idzodzo dzakavarwadza chionai kuti patakapinziridzwa munyaya ndepapi momuza vangu ndobva vati I think zviri best kuti iwewe kwandiri inini handika tachiri kukura ipapo nehanzvadzi yako imwe muende munotengesa mombe dzamagona kutengesa moya nemari yacho ini kuti nichatsika kwa hazvichaiti animona because kunjogona kunofira kunorokwa ndikafa chaiko chaiko animona tikati alright ini nehanzvadzi yangu imwe inotaurisawo seni ndokupiwa mari yebhasi ndokupinda mubhasi ndokuenda kumusha ndokunodza mbuya tayakuzodi tatikumba kuti kunetsika mari yababa isati yabuda ndimukuzviziya kuti vakasiya zvikwere takurevawo nhema tikuchogochi tikuda takuzotengesa mombe kuti tikwanise kudii kune vemabhucha vava tikwanise kubhadhira zvikwere zvakasiyiwa nadhedhi mari yava isati yabuda animona mbuya vangu vakati ini handiikwanisi ivo ndi vakanga vakapiwa mombe dzi kuti vachengete chikazi handizvikwanisi iwewo wochidii wochiinda kuna bankuru vako
unovaudza ndikati aiwa modana banguru waya pano banguru ndokusamoniwa ndokuya navamwe bamunini ndokuya bamunini vakati ina ndoni problem handi mombe dzababa wavo here regai vadi vaite vakwanise kubatsirika navana vana mai guru kupi kumba handi because bamunini vangu vava vakachengetwawo namama vangu handi mazviona right gore ati mupenyu zvenaini ndai ndiye watiri kuti tinoziva kuti vana vanenge vari pano zvichasvika hazvo kuti ati patinozotaura nyaya iyi vanenge vatine clue because kono handichahlika ndakungozvimiririra handimaona right hands how old were you by then? I think ndandiri kuma 19 by then. Kuma 19 Samantha by then. Tainda kumusha papa yanditika tasvika papa zvikanzi baba ndoni chakaipa bankuru vangu wa kuti mombe zvikanzi kuchi hakuna mombe nobuda muno musha ichitengeswa hazviti mombe ndedzangu idzi ndedzangu mombe dzeningi wangu dzaifochokera achifamba nemabhazi achidi mota mombe dzemuningi wangu idzi makaramba nefenicha yemuningi wangu mukadichi vanhu muchaona zvichaitika muchazviona zvichaitika muchaona ndobva vati 13 muri kunzwa bamunini wangu ndokutirana vaitlawo mukoma wavo ndotoenda paseti zvikanzi musahoimi izvozvi ndokumakuseni ndoda kupai mukomana anoenda nemi kumwe kunonzikwa nerupiriko muinde kune unotenga mombe munotengesa anongoya achidzikwelera mupuwe mari mupapuwa mari mokwira mubhazi morova pasi iye uchangoya achitora mombe pano ndikati zvakanaka mangwana banguru vangu bamunini wangu abva vatumira munhu yandobva tapanana saratidza muridzi vari kudanga uko ndobva tamuka nezvedzamubva taenda mubva tafamba kwakafambiwa vediwe kure kunhu kwatakaenda tikaenda kwaka tikataura nemunhu yoya akati mombe tatatora mapictures kuko kudhara kwakuni zvimakamera zvimwe zvaifambiwa nazvo moziva zvimwe zvimakamera zvave nekamuromo kadikiso izvo zvaizvia mubva tangotora zvimapicture mubva taenda nazvo kunikikiri kune mudhara uya ndobva asvika ndobva ati ndodzida mombe dzande tinodziona asi handikwanisi kupai mari sina kudzona fair in person tapinda muchimota chemurume ya open track zvakudhara zviyangundururu takadzokera kunoona mombe tasvika kwaka chinoona mombe dzadziya adziona andika akati ndadzifarira takatengesa dziri 6 akati taida tosa dziri 10 zvikanzi ina handi mari yandina ndeye 6 chete handika tazviva zvokuti ngadzingoitwa get rid dziende ndobva tipa mari ye6 mombe ndobva totina mombe dzake vakarwadziwa sindiso ndokumusha kwedu vakarwadziwa banguru vangu vakarwadziwa vakapopota vakatora chidemo vakati ndotema vanhu nedemo vakadii tikati temai mombe tatengesa tichitora mari tichitoti murodhi mabhazi aifamba tichitonokwira mabhazi tichidzokera kupi tichidzokera kunikikiri kutauni handimaona taenda tanosvika kuti mama tikati mari takwanisa kuyana ende mombe 6 kwasara dzimwe dzinenge dziriko zvikanzi sazodzona paleta muchazodzokera futi time zvikanzi hunge mawana dziriko munogona kuwana dzatotorwa kana dzaurayiwa kana dzatengeswa because vatoziva plan yedu kuti tikuda kutengesa mombe idzi but anyway hazvisina basa as long as madlaw something pamari yemombe dzababa venyu zvakanaka zvikadii papa yatauya handitika tiriko kudaro vankuru vangu vakachitanga manje kuda kutengesa mombe dzedzisiri kutauni guess what zvakaitika vakati kwanzi kunzwa kwatinoita isusu tatisiko kumusha varongana vawana bhaya ravo mangwana riri kuya kuzoona mombe nekutora mombe aneti kutengesa kwai vaenda kumamozati matelete kumusha nenge ari kadistance so nekune musha nenge nechekure uko kune toilet ikokoko andimazviona ndokune nanhasi ndokune family graveyard andimazviona pamatoilet nochitobuda mutoilet nototosa nemakuwe family arapa andimona ngoti hachatyisi zvavo because andakaiswa matombo andikusisi kudhara zvaityisa anditika saka vachibuda mutoilet ikokoko andimona kwai ndopa vakaona mudhara wangu akamira akati ukangotengesa mombe idzodzo isi kungohwawo kwatazokuita yave nyaya ukangotengesa mombe dzo because takazoona tsamba chinzi uyai mutore mombe dzenyu tikashaya kuti kuhondo kune hondo iri kuitika yakadhikleiwa togozotumigwa meze kunzi yamutore kwakanaka chii chaitika ndipo takazonyorerwa nababa nzvikanzi kupi wakaona mukoma vakamira vakati inini handikwanisi kuti vakati handikwanisi kuti utore mombe dzangu kunotofiwa kangotora mombe dzichedu tikusangana kwai vakangovaona vakamira kudai ndopa vakangodisapia kwai banguru vangu vaenda kubva vafenda vachingoti ndaona munhu vachitaura zita rababa vangu ndaona Julius handimaona ndokuvatakura paya ndopa vakazoti vachifuma kuseni vakati ndozodza mai vavo nababa vavo kuti ndakaona Julius nezuro akaniti zvakati zvikanzi takakudza kuti siyana nemombe idzi dzinokunetsa ndopa takaona meseji yasvika uchinzi uyai mutore mombe dzenyu mutengese ndopa takazodzokera tinodzitengesa asi chigumbu chakabva chasara vakabatirira kupi kuna bamukuru vangu vakati ndichakuwanai chete right
mai vazorwarawo handiti vaita kensa, vakaita kensa pakaipa, vakaita kensa emumuromo handi zvokuti vakaora mukati mese zvokuti panga pasina vakatanga vachitiwa makemotherapy achipiswa kusvika vasingasagoni kutsaura handiti maona kensa yaya right. Takafamba navo manje ndini mukuru kasina sandakura apa handika time iyoyo tafamba kuna naHarare kwese kwavairifeiwa kupi memwana mari yakabuda kumahospital kupi kusvikira machiremba maspecialist ati hapasisina zvatogona kuita handiti maona kensa yaya yanga yaspreada plus payakaitira pakaipa handitika zvomoita imimi chingoenda munodi muone mai muprepare handitika akatotaura point blank doctor yemurungu iyeye kuHarare uko right. Zvakanaka zvikadii tadzoka hedu navo kumba mai vanga vasingasagoni kutaura vasingasakana kudya kwanga vanga kufidwa nepaipi vasingasakwanisi kudya vaingorarama nedrip tichingo doctor ingouyo nesa ingoise munhu achienda kuchipatara vanga vachiri pabasa rememba pakarwara saka madoctors avawirirana navaya aingouya achingova chinja madrip mumba imomo ndokwakuri kudya kwavo gozi kuuro kwanga kwakunetsa uko kwako kwatokanganisika varwara vadiva tavaudza kuti mai vari kurwara handitika havana kuda kuuya kuzovaona. They never came kuti vazovaona. Ndini hangu ndaifamba namai vangu nemunin'ina wangu handitika tichingofamba navo tichingodaro handiti mazviona kusvikira mai vazoita succumb to what, to this cancer ndobva vashayika. I still remember the day ravakashayika pavakatanga kuita awesi takavabvisa mumba pavanga vakarara pambedha vakati mai vangu vaida chechi, mai vangu vaida Mwari zvisingaiti, vakakumbira kuti ndokumbirawo mundiridzirochi mundimbirawo masongs vanga vari muimbi mukuru chechi svikanzi ndokumbirawo mundidzirochi nziyo dzangu dzandoda kuti ndiimbe handitika poziva song yekuti ndinouya neupenyu hwangu ndinouya baba ndinouya neupenyu hwangu ndinouya neupenyu ndobva vati ndiimbirei song iyoyo pakabva pasvika mwana wemukoma wavo mukomana song ndobva tanga kuvaimbira kuita kunge takaita sevhisi yedu tiri vana chete nabhudhi vangu ivavo mwana womukoma wavo wavaichengeta patanga akashayika ndobva tatanga kuvaimbira ndobva vati chindiburisai ndinorara pai mumba muri kupisa ndinorara panze mbva tavaburitsa mubedroom mbva tanovaisa pavheranda panze tavaisa pavheranda panze saka munoziva kuti manext door dzimba dzekumaducation manext door angatoona kuti state yavava inamira musha bva kwaya baba vepaopposite ndobva vangoti munoziva kuti chii vanangu dedzai ambulance menetsema makupi kuchipatara because varara panze apa nguva yakati rebei plus maitiro avari kungoita hameno kugweka kugwina kwavaingoita muvaendese kupi kuchipatara. Mbva tadedza ambulance dzadzichiriko dzisinganetsi mazuva aya mbva ambulance auya mbva yavatora mbva yaenda navo kugeneral hospital vaenda navo kugeneral sestaff vaenda ndokwavaishanda saka vaibatwawo sestaff vanga vasingabatwi jangidzi saka there was no need yekuvaendesa kunana clabing kana kuti kupi mbva vasvikoiswa pai muprivate ward yavo vaiswa muprivate ward yavo mame avari mumeme mbva ndaenda kuvisiting hour yemascati kwakuri makuseni ndikaenda visiting hour yemascati mbva ndaenda kuvisiting hour yemanheru mbva ndafundira hama njo dzati mama vaenda kuchipatara mbva vauya mbva taenda kuvisiting hour yemanheru namupasta wavo pasta wedu mbva taenda anonzi PF Moyoso mbva taenda kupi kuhospital tasvika muhospital muyamuya mbva vasvikoti unoziva kuti pasi ukanosvikota sapasi unoziva kuti vanhu vakare vaita sei vaisa zvinhu zvavo mabelongings avo pasi pemetress handiti ndopa zvaichengeterwa zvikanzi ukandoisa pasi pemetress pane bhuku riripo rekudhafs handitika riri up to date handiti kana pakaitika zvinenge zvaitika handitika ukaiva vapasta vanga varipo pasta mapepa angu munawo tasingazvizivi tonga kapa pasta mapepa avo kudhara handiti maona mapepa angu munawo muchaverenga zviripo asi iwe Melin kureva inini ndoda kuti uchengete vana ndiwo mukuru otoshinga mbva vatanga kutaura mavhesi manje kanzi vhesi yavakatanga kutaura ndeyekuti Mwari vanoti ndiri Mwari venherera ndiri Mwari wechirikadzi handitika if you put your trust in God I know kuti zvinhu zvichaoma but kana uchingoziva kuti Mwari variko handitika zvichaoma but zvinenge zvakareruka pasta ininika nzira yangu yavhurika nzira yangu yachena ndoda kuti mundichengeterochi vana vangu handitika vana ngavangoramba vakabatana zvokuti vanotora chirwira pfuma kana kuti chii zvinhu zvese ndakanyora pasi handitika vafundisa kuti aiwa it's okay saka shamwari yavo imwe yanga iripo pahospital payaiva atenda yakaona kuti munhu akupera bva vati chibudai visiting hours sati yapera zvikanzi chibudai mudi muende saka inini mwoyo wangu wairwadza kuti ndibve pavari kudai so mwoyo wangu wairwadza vamwe ndobva vatofamba ukadi vakabuda vakaita ndikaramba ndakamira zvikanzi chienda vavakaiswa oxygen bva vatobvisa oxygen bva vaisa pasaidi zvikanzi chibuda uende utevere vamwe ndikati mirai ndimbomira
zvikanzi chibuda uende ndauda urara ndobva vatira oxygen zvokuti ndidzinga vatira oxygen ndobva vadzosera ndobva ndatendoka but mwoyo wangu waipisa mwoyo wangu wairwadza ndobva ndafamba andifunga ndisambozvina pamasteps andimaona tisambozva pamasteps ndobva ndamira pamasteps paipai andimaona vana meni ndongu nenapasta ndobva ati handei ngatifambei tiende ndikati mwoyo wangu uri kungorwadza mirai ndimire endai ndigona kuzedzodii ndingomirira visiting awo yemanheru zvikanzi aiwa napasta vangu atoona kuti munhu apachina andimaona zvikanzi aiwa zviti tikuenda tese semawiri ataita ndobva ndafamba tichikobuda kudai so ndakachoka kudai so ndi pamasteps vavari kumusoro paprivate ward ndichibuda kudai so ndakangochoka kudai ndikaona shamwari yavo yaka achipukuta musodzi kudai but handina kushisa mupfungwa panguva yekuti chichaitika andimaona achitovhara kudai so andimaona achitovhara musoro wavo saka hazvinambopinda mupfungwa mangu kuti chichiri kuitika ndikangotiwo hamina zviri kuitika pamwe arudi ari kuvagadzira uchi achitobvisa zvimaningikiri zvazvoya ndobva tafamba tikaenda pati mwoyo wangu wakati waitoshungurudzika tichifamba ende hapana munhu akataura neumwe tichienda kusvika tasvika kumba hapana munhu akataura neumwe tichisvika kumba tichingopinda mumba chete kwave kune mafoni malandline ayaya mubva foni yaringa landline tichingopinda ndobva ndatomhanya kundobata foni shamwari yamama wangu yandaona ichifukidza mama wangu ndobva yati ndingataura here namelini andimaona zvikanzi ndobva ndati speaking zvikanzi uri wasvika kumba ndikati zvikanzi unani ipapo ndikati hapana namainini chichina nasekuru vangu zvikanzi vape foni ndikati kwakanaka here zvikanzi vape foni kuri right ndikati vari sei mama zvikanzi havari right vape foni ndobva ndadeidza mainini vangu nasekuru vangu bva vaya pafoni ndobva vanzichi munhu akuchina paanga achicheuka iye ari pamasteps pepaya vangu vatopera vatopindosaka vangu achitenda indai vangu vatonzwa vatoona kuti hapasisina vakutodi mweya wavo wakutoenda saka todi maona here bhuku ranga richitaura nezvaro mainonga vabvatiza zvibata ndobva vati mhere varidza mhere kudaro ndobva ndati kochi ndakabva ndatongoziva kuti pane zvaitika bva vanhu isatanga kutochema mainonga vakati bhuku rere wanga wariona ndikati vati pasi pemetres ndobva ndanovhura pasi pemetres bva ndatoona mapepa aya atoripo andimaona bva ndatora bhuku riyari riripo ndikati bhuku ndariwana zvikanzi saka takubvisa bhodhi panapa yakuenda kupi iri kutoendeswa kudhafs tafanira dhafs tizotora bhodhi dhafs yato yatotora bhodhi yakuendesa kupi kumbochari yedhafs kutosheka kwavo kwavatoita kawo vatofa ndasenda meseji kuna nabamukuru vangu mama vasheka kunoko zvikanzi oright remind you tasara vana vari kuzviziva pasara mwana first born intini vamwe vese vadiki kwandiri vana bamukuru vangu havana kuuya bamukuru vangu vabva kukontrola baba vavo sekuru vangu mbuya vavo mai vavo mbuya vangu munhu akakwanisa kuuya zvenharo ndibano ino aya ndivakakwanisa kuuya zvenharo vakati aiwa aunhu vana vavari vega aunditi zvokutaura ndobva vatakura chibage chavo bva kumusha mabhagedhi ave chibage kuti agaiwe pamariro ndobva vauya nechibage saka vaya nechibage kudaro bangu nonga chisvika pamba ndobva ndati bamunini pane buwiu rakanyorwa nani namama mama vakati ndoda novigwa pane murume wangu kumusha saka izvo toita izvi zvamanga matouya totuma mukomana last born wokutaurisa senioya odi oenda onovaudza vari kumusha kuti vasauya inda ingofunga kuti vari kuuya ivo bamunini vachindiudza kuti vandirwadzise kuti vanhu havasi kuuya havana kukwanisa kundidaro vakangotirega ndichiti achirega nditumwe mukomana di amuke makusera ainda unoudza kuti vasauye kuno kubhodhi tikuya naye ikoko isita kuita mapreparations ekuti bhodhi ene kupi kune murume wavo sezvo papakatosiyiwa space yekuti inenge iri yavo muzati vanhu vakuru vakudhara vanga vasingatyi zverufu zvatinoita mazuva nezvi pakanaka pakadiba kuti vataure kuti kumusha kune fight havana chavakataura vakanditega ndikabudisa mari ndikapa hanzvadzi yangu tichikwira bhazi uende akakwira bhazi akaenda kumusha akakwira bhazi kuri makuseni anditi achisvika kumusha musi oyo haana kukwanisa kuvatako andika akadzoka ndikutaura kumasvingo from kugweru kwagutuko andimaona kwagutu aenda kwagutu akavata akafamba sora achifamba mwana wangu kuti asvika akaudzwa mashoko madzimwe mwana wavo akanoudza mashoko aya panguva iyoyo anga ane 14-15 years ndiye mwana wandakatuma ndiyo wakanoudza mashoko anorema anditika last bonemba kwedu kuti mai vakavafa kavigwa mumusha munomu ihure ngarigwe kutaundira izora zvinhu zvitsvuku pamuromo andika vakaramba nezvinhu zvemukoma wangu mwana ane 15 years wavakaudza mbanza dzangu yadzoka hasi kuziva uchunhu ari confused ndobva auya akati akabva tafamba achidzoka ngoti maita henyu ndobva adi atinonga schoolbag rake ndobva apinda murodhi ndobva famba achihayika akakwira ngoro ikamusaba station akawana zvimakombi zvekunice time zvakazopinda nemugweru zuva rovira same day akauya akati kumba zviiti chinja maplan kwanzi ngavasapinda muningikiri ngavasauya kumusha nanga riri raizora zvinhu zvitsvuku pamuromo ngavasauya kumusha vakaramba nezvinhu zvamudhara ngavavigwe ikoko enda tisikutsikako
ndakanza kurwadziwa guys, ndakanza kudambuka kuita sei. Bva ndaudza na mai guru vangu na mai vangu, ndina mai guru vangu, mina ndikudzei family yokwa mama vangu guys. Family yokwa mama vangu I think iripo pano, vari pano. Family yokwa mama vangu vakakura zvokuti, vakawanda zvokuti do. Most of them vari mu UK. Vari mu UK, I cannot mention nemazita, but vanenge varipo zvavo. Vamwe munona nchiti mama vachiti dota. Ndiva na mai vangu, noti mai vangu vekunonga pa Facebook. Vana mai vangu vekuti ndivana sisi mai vangu, right? Ndavatsanangurira kuti ndo zviripo, anditi maona ndo zvaitika zvikanzi hapana chakashata. Hapana chakashata. Tichadini tichaningira tichaona toita sei, tongoita zviripo. Anditika saka watoita sei, ava vekwana mai vangu manje vaitobvunza inini kuti muda kuti tiite sei, toda kuti tiite zvinhu zviri comfortable kwamuri mimi sevana. Anditi maona kuti moita sitikati pana chekuita vakutongoenda kunovigwa mutown, ndopa wakaenda nodi kunovigwa kumutapa ko. Zvikanzi right, ndapepa wiki yese ndafamba nasekuru vangu na mai vave tokwenda kupi, vanoningina vakazara panapa padiaries panapa, vanonisapota kana vari kuna na UK uko. Vazhinji vavo ndofunga vanosvika kuma 25-30 vakatorana vakapinda mu UK izvo kuti I think mai vangu ndivangu vari papenyu by then time inoi dei vari ku UK ikoko. Anditika mai vangu inini vanoberekwa kunonzi kwa Mavhiya kuShurugwi. Kana muchiziva vese vanesere nekuti Mavhiya vemuShurugwi ndo kwakaberekwa ndo kwana mai vangu ikoko, right? Vavati tichabatsira kuti tivige, no problem. Hana meni no kutoronga zvavaironga vakudididi papa tinoenda kumbabasa. Sezvinewo zvinongoita Mwari ameno. Hapana chakambonetsa pese painzi masignature nchifamba nchidindine na meni nongova. Zvaingoita nyore zvaingovhurika easy. Ameno zvaingoitika zvaingovhurika pana pakambonzi kwai zvaoma zvadidi zvaingovhurika easy. Ndikati alright zvaita. Musi wokuti nhasi takuenda chechi, remember chechi yanga iripo, kachechi yakamira chakukandira mapictures one day. Box ramai vangu ndokavigwa nemadzimai inotanga vari mai vari powerful vemunamato vechechi, vanhu vari paGeneral Hospital. Kana muchiziva prayer 1 to 2 varipo vamwe ndona chikomenta apa vaishanda namama vangu, varipo ndona chikomenta apa izvo zviraiti navo vari pamusoro apo vanoti vaishanda namama vangu. Anditika ndivavo mai vangu ndimadhosa kwachonza nchitiwa namai vangu vana Madhuve Mavhiya vekwanhema ikoko kuJobolingo ndokukuna mai vangu pamwe mai vangu ndovaziva Edith watinaye ivavo ndiva naMadhuve. Pandoti vana Madhuve ndivavo vana Mavhiya vacho ndiva naMadhuve, right? Mbva ndaita sei, ndobva tachengeta mama papai. Andi musi wokunochengeta mama takaona kuda vakasara vakagara dare kumusha. Anditika vaigara dare kumusha kuda vakati azviiti kuti vana vavavigechi azvigona. Vana kuzoti bamuni nongo vangu nemusha wavo bamuni nongo vauya ndo vanga vari mufunge hama vari 1 vakamira nevamwe dzimwe hama like dzekumusha dzinogara mutown. Vanobva kumusha chekuhama akunanga vauya, hapana ngaripo. Vana vatete vana no one came. Hapana paive nabamuni vavo, havana zati bamuni vauya. Umva vasimuka umva vazoti ngatiendei musi wokuvigwa. Vakasanganisa vachipinda vakabata chibhagedhi chavo chechibage chamamune chido vamheno vakadhumana nesupadho imwira dzichitosimuka. Mai vangu ranga riri gamba, vakavigwa nemadzimai ndo vakabata kofini ekuchechi kwavo achimba zvokuti vakati hakuna kofini robatwa nemunhurume, tiri kuviga, iri ranga riri gamba redu iri. Anditi maona ndokusumudza kofini raya zvese vakasvika pakaora haikuona nevanhu tichitobuda kuenda kumakuva, mabhazi anga aripo and everything akazara. Takuenda unodi polisi yavo yaikavha zvese izvozvo. Takuenda kumakuva tikaona vanhu putuputu vasvika sezvinei tikangotarisawo kudai taenda kumakuva zvakanaka tavigawo mai vedu zvakanaka tadzikawo kumba. Vana mai vangu varipo, vana mai vangu vamwe vakati aiwa vakasati dizvokujairigwa ava vatouya kudai so nyaya yanga itaurwe. Vazama kutaura papaya kuti but bankuru makazviitirei and what not, haina kupera zvakanaka nyaya yacho. Mozati bhuru rinenge richingori bhuru, harigoniwo kubvuma nekuona parinenge rakanga sati apa ndakakanganisa. Andika vana mai vangu vakati aiwa isusu we are much more educated than zvamunoda kuti tira izvi. Andika imimi kana mangoenda musiya vanava, vanava movasiya vari right chaizvo, movasiya vakadaro. Anditika bankuru vangu vaenda kuramwa futi. Anditika ndokuramwa zvakare, ndokubuda ndokutorana vaitonga kamusha, ndokutorana nambuya vangu nasekuru vangu ndokurova pasi ndokuenda. Anditika ndobva tasara takadaro. Andimaona tasara takadaro. Aiwa na mai vangu ndokundikanselawo kuti you know what, ndozvitoripo. Wotodai so wotopukuta musodzi womira kuchema, wochitomeka sure kuti vana ava vaenda kuchikoro, vana ava machabuda and everything tinenge tiripo to guide you, but hatina chatinobata. We want you to take responsibility yekuti umeke sure kuti hapana chinoshota, hapana chino zvese, you are going to do it wewe pachako. Andimaona ndokukura kwandakabva ndatoita, ndakabva ndatokura ipapo.
andimona kwakumeka sure kuti vana and everything zvese like last born kwedu zvazvakoti vabereki last born kwedu yaidza kumkululeko kumoza chikoro chinonzi mkululeko kuchipinda kokoko 20 kilometers from Kwandasa Road kune chimwe boarding school inonzi mkululeko ndatoona kuti kuya kwatove kure anenge achimuvigira akati chakati nguve mva ndamutransfer ndatomtransfer papa ingati utadzokera ukazvichaita kana wakuda zveboarding uchienda pachaplain mva ndatsvaka nzvimbo pachaplain ubva iwana ndobva chienda pachaplain papai andimona akutanga kuti ndakutongoitawo hamene zvaingoitika ipapa but zvandaingoita zvaingobuda andimona zvaingobuda ndatove parent ipo paya kune vana andimona vana vai vakutokurawo vakutodii so paka mama vangu vasati vashayika pakugoviwa kwehembe handi kunonzi munoenda kumanyaradzo patakandosiya tachengeta baba takazodzokera kake chituti chiti toenda kumanyaradzo handi paunodzokera kumanyaradzo paipaya munotakura hembe dzemufi moenda nadzo dzonosheyiwa dzonogoviwa pakubangu isu semba dzina kuenda pamanyaradzo pakaenda bhodhi yababa kumusha manguru wangu ndopakatora hembe dzamudhara dzese kubva kumasokisi chaiwo maunderwear machima tai everything anamona the only thing pakasara tools box vaida kutora because baba was hands on mangwana tools box ravaranga rine matools avaigadzisa motikari dzavo dziya nechi ndo rakasara rekuti takaraba takariba isusu something just happened kwandiri I don't know what happened but nakutora tools box ramba ndasuridzira pasembenda wamama wangu saka pavairiziva pakati tools box tikati baba wangu aritengesa anamona ndo masariro arakaita tools box iroro muri kunzwa nesutu yakanga yaenda kwaDoves uchinzi vanopfekedzwa dzakaenda dziri 2 andika because mama wangu ari confused wapfekedza sutu vaifarira zvokupfeka masutu nematai moza vanhu akare anditi maona saka kukaenda dziri 2 andi kukazonosaridzwa 1 yapa yakauya yakasara iri plastic anditika ndobva yangukandwapo ndo zvinhu zvakasara zviri 2 sutu yakasara iya iri umo netools box ndo zvinhu zvakasara anomaona zvadaro zvikanzi zvinozogoviwa musi wamunodi wamunouya kumusha pamanyaradzo musi wokuenda kumanyaradzo ababa amudhara wedu isusu takagamuchigwa kurodhi nevana bankuru vangu vari pano padiaries I'm sure makatarisa kuti hamuna kutarisa takasangana nemi makapfeka hembe dzamudhara wangu dzisati dzagoviwa vana vamai vangu vakomana 2 vakashaya kana sokisi rababa vavo havana kupiwa hakuna hembe dzakagoviwa takasangana nemi hanzvadzi dzangu imimi makapfeka masutu ababa vangu akaautwa makapfeka imimi nechimajuzi ababa vangu nechine bhutsu makashinyiriza makapfeka hakuna nyara dzakazongoitwa yakaitwa chechi zvikapera hapana kana sokisi ratakanodzoka naro kana kuti zvino zvakatirwadza handizi kuti pamaipfekawo imimi vana zvadzi dzangu muchiona kuti vana vacho vemuridzi havana kana chinhu chavapiwa maipfeka muchikudi anyway tongoti maybe yanga isiri mhosva yenyu manga muri vanawo handitika but vana mai vangu havana chavakawana havana vakasara netools box chete inove inoshandiswa nelast born guys still remember ndichiposta pana December kuti tavhura company yema-installation yema-security and what not matools akudhara iwayo some of them they are using izvozvi right now we opened the company ye-3 in December andika inonzi JJM Jeffrey Jason Merlin andimona security installation because umwe wacho akaita izvozvo zvecourse dzekuisa manisa is very good and some electric fence electric gate zvese zvondoisigwa muno zvese izvi ndiano yachisa handisiri nitinoisa ndiano yachingoisa paanongouya kunoko anoya chini achingofita achingodidi achingotesta achingotenga material otoita tikati ngativhura ikambani because aishandira mekambani inonzi blue security ameno inoita izvozvo mubva tazovhura yedu kambani of which akabva atora aibuda nemaclients semunhu ari bo ini ndinongomaneja mafinances ndiri kuno mari ndinochaja dzinopindira kunoko ivo ndovapa ekutenga materials voita basa ikoko right saka zvadaro hapana chinhu chavakawana vanava kusvikana nhasi tikangoti alright no it's bo ngavatore saka ini chigumbu ndo chandinacho kuna bankuru vangu kuti kusvika baba vangu vazofa mai vangu vazofawo makatora chigumbu chisinei nesu isu tanga tiri vana we knew nothing about my problems enyu kana kuti magrudges enyu sevanhu vanga vari murume nemukadzi kana kuti bankuru namainini hatina chataiziva bankuru musakanga nekuti maive nemwana wenyu ndikurangarira veri mati naine munin'ina wangu mwana wavanonzi Rumbi womo mukadzi anga akaenda Rumbi akabatwa rafu namai guru vangu mukadzi wababa stepmother kwaari wabankuru wangu wavanaiko zvino akatiza ari form 2 kumusha kwaidzidza akauya kumba mai vangu bankuru vangu mukanyora tsamba imimi kuti musachengete mwana iyeye baba vangu akati mai vangu akati handikwanisa kurasa mwana uyu baba vangu akati handikwanisa kurasa mwana wako mwana wangu akachengetwa Rumbi akapedza form 4 akapasa form 5 akaendeswa ku A level
ari A-level rumbe akarohwa nezvinhu achigeza mutoilet akanzi arohwa nezvinhu inani ziti zvinhu zvinorova munhu sei akanzi arohwa nezvinhu akareba kuita murefu zvoita sanabhona zvakadaro ari mutoilet asati adonha akareba kudai so mwana akafa achimwa masese mwana akati form 6 achiti ndikuda skadi ndikuda masese ndozvinhu zvaaidya vanhu vakashaya kuti chii kuenda kuhospital madhokta akashaya kuti chii kana kuti kuda chikuti ndikuona vanhu vakandikomberedza vanhu vakandiunganidza vakapfeka hembe dzeblack vada kunditora kusvikira mwana ashayika ari muchipatara achingoda kutiza nemubhedha womuhospital andimaona achida kutiza nemubhedha womuhospital kuti ndikuona vanhu vakunditevera vanhu kune zvinhu zvoda kunditora vanhu vada kunditora mwana airarama nekunwa masese mwana ari form 6 and mwana kusvikira ashayika mukaudzwa kuti mwana ashayika mukauya mukadatanga hondo kuti mwana wangu abviswa mimba ndozvamakauya muchitaura mukati mwana wangu abviswa mimba nemukadzi wako nemuningu nemurume kune mukoma munin'ina wenyu baba wangu mwana wangu abviswa mimba mwana wangu afira pano pamakazoda doctor's report andichika po pamakazonyarara andimaona zvinhu zvinondirwadza zvise izvozvo saka bankuru I know kuti this nyaya ichasvika kwamuri hapashai munhu wokwamaisva wokumusha kwedu ari pano achakuudzai I know kuti vana venyu vanonzvadzi dzangu dzinondifollowa pano dziripo pano anditi muchatoinzwa nyaya iyi andika recently you got sick maita sick zvinoita mwari uyu zvaanoita munoziva zvinoita mwari guys noda kukuudzai mwari uyu mwari havanyadzisi mwana havanyadzisi guys tafirwa navabereki isusu hatina kumbotamba nhamo yekunzi inonzi tinotamba nhamo hatina zvinhu zvaivhurika takarora zvakaomazvo ndakuroorwa inini guys ndakuroorwa bankuru munozviziva ndakuroorwa ndakakutumirewo message sana baba kuti ndikuroorwa mukauya mauya asi vakomana dzangu mukuru anga ati kureiwo zvokuti kana mwana ave kuma 22 23 anokwanisa kuchaja akanyorerwa nasekuru vangu kunzi tore mari akupai mari yekuti thank you vana baba mauya panapa ndikurooresa sisi vangu antika mukaenda makagumbuka munhu akagamuchira akagona kugutsikana ndibamini vangu imi mukaenda makagumbuka kuti anotora mari chii mwana mukomana ini ndini baba ndifa kutora mari tikati aiwa mari inotorwa nehanzvadzi yangu ndo varepresenta baba ndo vave baba antimaona mukaenda makagumbuka you don't talk to me amuna kuzotaura neni ameno namba dzangu makadzirwa nepi since ndakakubloka ikwese mukandifondera nenhamba landline nekuzimbabwe ndichiti kuno kwakuna upenyu ndichifondera nenzimai wenyu akuna upenyu madzi kuri kudiwa ropa zvinhu zvaoma kuzimbabwe ropa riri kutengwa kublood kwai what blood group ameno blood clay what ameno kunotengeswa ropa ikoko kuri kudiwa ropa mari ropa hapana ndikamboramba kuda kupai mari ropa but ndikati mwari ndovacharevenja I forked out man ndikati mutoro kubva kwagutu muye kumba mukagara kumba ndikapamnino ndikati nino kusatsive ndonditsiva babate zvakanaka akakurapisa yokutengera ropa recho ramaida mukaiswa ropa mukapora mukadzokera. That was the last that I heard from you kusvikira nhasi. I think pane 3 years maiswa ropa. That was the last that I heard from you muchingotenda kuti ndapona mwanangu ndadzokera kumusha till today. That was the last chigumbu chandinacho and I don't need anything kwavari guys andina chandinoda kubva kwavari because ndatokura pandaifa ngokuda help yavo vakatifuratira pataida help yavo vakatifuratira iko zvino I don't need anything from them. Chandongotenda mwana choti mwari ndimwari ava vanorevenja ivo nenguva yavo. Tigere inini nemunin'ina wangu vasikada kuti tigere kuvarume vedu zvakanaka hakuna ane problem. Yes tine maproblems ekuti anowanikwa mudzimba dzese but tiri botiko kuvarume vedu. Vana vabankuru vangu vapera kudzoswa pamusha pese vese guys. Vana vadiki vese vadzopera kudzoka kumusha vane vana hopu musha wese wakazara ndo zvinoita mwari. First born yenyu yakarovera muno muCape Town tinotaura naYesu ari muno muCape Town kumba kwaguriko moyo wenyu bankuru moyo wenyu mapandikirwa nevana venyu life dzevana venyu kana kuti makadika kuti makadii hadzina kumira mushe ndo zvinoita mwari ndo zvaanoita izvozvo mwari ndo zvaanoita handina chanda tina chigumbu tingangove takagumbukirai kana kudii hatina chanda but mwari variko. Wonai zvakuitika iko zvino wonai zvakuitika hatina chatakaita kana kudii tirimo takagara ini nemunoti tori bho kuva varume vedu kwatiri koko vana vapera kudzoswa pamusha moyo wenyu bankuru kana muchaona life ino kana muchaitaridzwa nakudii because mafoni munawo namba dzangu munadzo hazvina kupera kwamuri zvinogona kuve zvakapera but kwandiri vakaparadzanisa vanhu vakachata vanhu vakapinda murudo vanhu vakaita muchato waizikanwa wakazikanwa nemugweri meso makavaparadzanisa mukati hatidi tambeni mumusha medu hure rinozira madipstick eredhi
vakavigwa kure uko, baba vakavigwa kure uko. Isusu the last time that we were there kumusha was when patakaendesa dombo kubva gore iroro till today atozivi kuti rakawira here dombo kana kuti rakaita sei kana rakadii, because unotoenda ndivo varipo. Basekuru vangu vakazoshaikawo, mbuya vangu vakazoshaikawo, mamunini vangu vaya vakabva vatamira kure, because vanga kunesana nemukoma wavo yeyu vakabva vatamira kure. Vanotete vangu vari kunzvimbo dzakasiyana siyana variko, and it's not surprising kuti vana vacho vese vanenge varipo pano katarisa. But ndine chigumbu chero mozogara munazvozviziva kuti ndava ne42 asi ndine chigumbu chemakore akatika guta raiwayo. I don't know guys kuti zvichafa, ndinoda kuti zvipere kwandiri because handidi kuramba ndakavabatirira kana kwagamuchira, but handizivi kuti zvichaperawo sei. I don't know. Tichaperawo sei. Handisi zvinhu zvandongonamata nazvo Mwari everyday ngoita kuti one day ndakangokanganwa nezvazvo, but zvinondinetsa because of what we went through nekuda kwemunhu one mufamily. Imba yasekuru vangu nambuya vangu nasekuru vangu vave nemba mugweru, bankuru vangu vakaitengesa ivava. Sekuru vangu vaenda kupensheni, kudhara vanhu kupensheni vaipiwa mapensheni, vakaitengesa vakadya mari ndoya mama kuda kutitirawo isusu. So guys, ini nangu ndarerukirwa though papatekwa mai vangu inonyondirwadza, patekwa mai inonyondirwadza, but at some point we need to talk about it kuti zvirambewo zvichipera, because kuramba wakangozvibata zviri mumwoyo zvinonetsa. Kuramba wangozvibata zviri mumwoyo zvinonetsa, kuramba wangozvibatirira. Saka sometimes just have to talk about it kuti zvidi zvipere. Ini ndichatozvitrama nekuti nditaure nyaya yese palife, because I know apafi pakashayikwa hama dzikababa vangu dziri kunosvitsa, because vana nzvadzi dzangu idzodzo dzinotondifollowa pano, dzinenge dziripo dzakutotaura neni kuwhatsapp, ndinotovapindura because ndinongotiwo vanga vari vanawo, handingatoredzeri grudge revanhu vakuru wondorisawo kuvana azviite, handimona. But tinongofunga kudanana from a distance, pakanzi paitikawo dambudziko tosangana padambudziko, but zvokuti tsikanditsikewo aiwa tinodanana from a distance. Pafoni papa zvatongotaura pafoni itoribo, handimona, itoribo. Vazhinji vacho vari mucape town, was Cape Town pepe makazviona guys. Takatovafonera ndikuti muri sei ndikangopromisa kuti ndichauya, but I could not go. Ndikabva ndasvika pakungodzoka. Tinongodanana from a distance, it's fine. Pakanzi paitawo dambudziko, if I can help I'll just help. Kana tisingakwanisiwo handikwanisi, but zvokuti tite close kudai. Vamweni variko havana problem, variko vamweni vatori havana kana problem. Ihurudza murimi mukuru andozikama kunhiki vakapiwa mapurasika, vakatora mazipurazi, murimi anotozikama, havana kana problem. Avo ndo vanotogara vachitomboenda kunodongorera maassets kuti kuri sei izvozvi, vana vangu zviri sei izvozvi, vanotogara variko, havana problem. Zvisina mudzimai wavo nevanin'ina vanzvadzi dzedu idzodzi dzine vanin'ina havana problem avo. But bankuru vangu baba vemusha makanditira zvinogara zvakadaro, but zvisinei Jesu ndiye dombo. So guys, that was my story, and ndakamboitaura kaangu sometime, but handina kuitaura sezvairi, ndakangoitaura ndichimhanya because inyaya inongondirwadzawo, but nhasi ndazosvika zvinhu zvokuti ndega ndichiitaura zvese ndichingozvitaura. Ana Sivanda, uya kuWhatsApp, ndikupe madetails ese, uya kuWhatsApp ndikupe madetails, uya kuWhatsApp. So guys, that was my confession. And ndinayo nhasi. Maybe at some point I will need to speak to somebody as well kuti ndikanseliwewo, because dzimwe nguva zvinombondiremera, like zvinombondiremera chaizvo, but ndinongozoti Mwari, hanzi you told the story to us. Kune vandakamboudza kuWhatsApp group, I think vanozviziva, takambozvitaura kuWhatsApp group nyaya ingi, taura guys, ini ndinonetseka kuregerera babankuru vangu zvavakanditira chikura, zvonetsa, but anyway, Kethi ndo zvinondirwadza kuti pandinoenda kumba pese antika I make sure kuti ndasvika kugweru, I make sure ndasvika kugweru ndinoenda kunoona guva ramunzi wangu takaisa dombo and everything, ndonovaona kumutapa. But kuti ndichazokwira manje kana ndichazofamba kuenda kunhingirikiri kunonzi kuchi kwagutu kunoona mpana mudhara manje zvinondiremera. Ufichi ndave nemakore guys, more than 15 years ndisina mbosvika pagraveyard yamudhara wangu, of which that's not right. Kwamai pese vandoenda kusibaba I make sure kuti ndinosvika, but kwamudhara zvakuita kunge ndakarasa baba, antimaona uficha ndina kuvarasa baba, but ndinosvika sei because handizivi zvanenge vachitifungira. Kana vakagona kutora grudge pavana ravo vakaisa pavana, ndosvika sei kumusha chiti ndaya kuzoonawo pakarara baba vangu pagarisa, ndosvika sei, zvinondiremera. Handimaona guys, zvondiremera. Saka anyway, that is the story. That is the story, and you guys. So thank you guys for listening to my story. Thank you very much.
hanzi why do I join WhatsApp group? Samantha, WhatsApp group ririko kuseri but hatichisina that impact yaraive naro kudhara anyway, because I'm no longer even active there because of unongozivawo zvinoitika mapozishewo vana vasatani vanozongopinda voda kubvurunga zvinhu even WhatsApp group. Anoona, saka I understand very much kana vachitaura nyaya dzavo ndakateerera hangu because I also have a lot to talk. Azvirevi kuti ndakangokura ndakadai kana kuti chiaiwa zvinhu zvokutoti nditoziva zvokutoti at some point guys I was very rebellious because of situations dzakafanira idzi. Remember ndaive ndiri mwana andika nenyaya yekurwadziwa munozati hakuna chinhu chaunoda samai vako. Anoona kuti the way vakatitwa nayo vision yekufa kwakaita mai vangu, vision yekuvaviga kwese kwandakaita kuti ndizive kuti unoita death apo unobuda apo wopinda ndinozviziva zvese. I was very young patime yachona but ndakazviita, but vanhu vakuru vaifanira kuzviita kunove kwakakarorwa mai vangu ndovaifanira kumbira nenyaya idzi. They were not there to do that. Anoona, so zvinomba kuita kuti uve rebellious chaizvo rebellious kuti chiro zvazvaita. Anoona chiro zvazvatoita kwandakatobva ndokure kwandave ndopadhuze but anyway ndongoti one rimwe remazuva ndichangomukawo ndakapora. I think ndofanira kuti ndimbogara navo pasi ndimbonyatsotaura navo bamukuru vangu rimwe gore kana ndakwanisa. Again ndimuzari kufona. Kola hello. Hello, Sisimeli. Muri sei? Ya taura yenyu. Handina hangu mashoko ekuti ndingati ndine ma-perfect words angakunyaradzai kana kuti anogona kusolva anything, but ndinongotaura kuti imo muri gamba redu munombonyaradzawo vamwe muchitaurawo, saka munofanirwa kubvumawo kunyaradzwa. Anditika? Inini chandoziva ndechekuti we are all broken. Tasangana nezvakawanda zvinorwadza. And unoona kuti sometimes those experiences that we go through dzinotibatsira kushepa zvakatibatsira kushepa zvatave nhasi. Like when we look at you, your ministry came out of all that. You relate to so many things because of what you went through. Saka the other side of what you went through, we give glory tinotenda Mwari because tikutoona kunaka kwake. Saka I think Mwari ndiye anotinyaradza mukati memwoyo medu, and it's not a one-time thing, it's a process. But this first decision yatinoita is we make a decision in our hearts and in our minds kuti ndinoda kuregerera, and then the rest will follow. Saka chishuwo chenyu kuti muve neukama hwakanaka nababa mukuru kana kuti zvingopera, so that there will be peace and healing. You make that decision. Mwari opindira zvinhu zvofamba mune zvakanaka. I liked what you said pekupedzisira kuti baba mukuru wako reached out to you. Sometimes pamwe vanhu nekukura, they shy away from going down on their knees, but pane ka-realization kandiri kuona, so it's a green light, not to rush things, not to what. Sometimes I think maybe if you go there, it will be a starting point of something that is better. So, and like you said, you testified when things are okay, as you show, that is also a very big hope in your story, But I can't force you, I can't rush you, but it's a process. I think that's what I can say. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Thank you, my sister. Thank you. God bless you. You're welcome. Thank you. God bless you too. Okay. Yeah. Meno guys, this happened a long time ago, but in the Zowana Magatsa kunyazozvipuritsa zvese nhasi. Anyway. But that's life. It's part of life. Tingaita say. I think guys, we do this every Friday. Antika
kuitira kuti anenge achidawo kurerukirwawo papa pandataura nemi kudai I feel very very light kunzwa kuti kunge ndakagarwa nechinhu chadonha mafudzi angu. I feel very light just kungotaura kwandaita ndotonzwa kuti ndatorerukirwawo nesomething chi mumafudzi angu. Saka we do this every Friday kuitira kuti hapashayikwi vaviri vatatu vanenge vachida taurawo chi zvavanoda kurilisawo. Mazvinzwira mazvionera kuti tese tine maproblems guys. Vanhu vese vakatakura is just that kuti tine zvinhu zvacho this thing yekuti tinenge chiti kutaura pachedu panapa then the next thing wakuzochinjwa chakubuda uko. Saka vanhu vanenge vachitya. Animaona dei ofuti dei zvaimbogona kuti vanhu zvinhu zvinenge zvangotaurwa pano zvongoperera pano maiona nyaya dzaibuda imimi vanhu vaibudisa nyaya chaidzo. Animaona kola hello tiri raiti muri sei? Ndiripo hangu. I must say that I'm very touched nenyaya yenyu yamashare nayo, and I can relate to that because ndakaendawo something chiri similar to what you went through. Although ndandisiri first born hangu semi indiri last born, but I'm very inspired and ndaona kuti handisi ndega. Ndinogara ndaigara tichizvibvunza kuti sei hama dzababa vangu. I'll just cut it in short. Kuti baba vangu vakafa 1995. I'm the last born. Hama dzababa vakatora zvese. Baba vangu vakanoviga kuhwedza kuti tidzoke. Mai vangu vakafamba vachikumbira mabhazi ezvikwayai vachikumbira kuti tidzoke pasina mari yebhasi yakakwana kuti tizodzidza tisvike patiri panapa. Zvanga zvakaoma sisimeli. It was tough. Sometimes taitorara nenzara. Ndakazoita rebellious zvimwe zvokuti I had my son ezvinezvi ane 23 years at the age of 18. Saka ndaigara ndichibatikana kuti why nhasi ndateerera story yenyu. I'm in tears and I'm so proud of you, and I have the guts ekuti you can share, you can heal. But handisati ndane maguts ekuti ndingafese hama dzebaba vangu. Although sometimes vanotouya muno muSouth Africa vachikumbira zvavanokumbira, but I always come up nemaexcuses ekuti handiko, ndiri kwakati, ndatravhela zvadai. But kuita kwaMwari, Mwari havazi benzi. Family yedu yese hakuna anonzi uyo angatarisirwe pasi. Ndine masisters angu avaripo panapa padiaries, titoripo panapa. Saka vangu vachitotaura tinofana kuzomboapproacha. Ndikati ini nangu handikwanisi because nandiri mwana mudiki. I was very young. Handina kuwana education yakawana vamwe, handina kuwana zvimwe zvinhu zvakawanawo vamwe, and hama dzababa vangu dzakatora zvinhu vaiti isusu tinosurviva nei. And then amai vangu futi neni vakangu vaishanda kusaloon yanga iri kuHighlands, saka kuHarare. Saka nenyaya yekuti zvamamutaura zvokuti kana uchishanda uchizoroma lipstick uchiiswawo pemu kudhara vakuru kudhara vaiswa mabe vaise hure amai vangu inini. Saka zvinhu zvakandirwadza even tichikura. Pandakambotraya kuapproachawo hanzvadzi dzangu kuti ndokushaya mari yekunyora O-level, vakataura kuti uri mwana wehure, hatizivi kuti uri mwana uri wedzinza redu chaiye here iwewe. But chechi yataienda nguva yacho ndo vakakwanisa kundibhadharira ndikanyora O-level. Kubva pandakaviga baba vangu handisati ndavaona pavari. I don't even know kuti vakaisirwa dopo here kana kuti havana kuisirwa dopo. Handizive kuti ndinofamba sei, handizive kuti how do I go about it. Ndodii, ndotsvagani kuti angandibatsira kuti ndoonowo pakaradzikwa baba vangu. Nekuti zvese zvaingonzi vana vehure. Saka zvakaoma zvatakatakura. I'm just happy
kuti mandiinspire soreni yandibatsirawo ende ndikatarisawo nevacho vaiti tiri vana vemai we have much for our lives. We have achieved a lot. Tine dzimba dzedu, tine zvinhu zvedu. Ava vacho vakatora zvavakatora sisimili, vamwe vacho ndokudo mahure chaiwo chaiwo anotozikanwa kuti anotengesa mwari mumajeri. Umwe wacho akatomboita nyaya kunonzi kwako handiti udau. Saka mwari vane nzira yavo yekuita zvinhu, yekutena matables. Mwari vakati zvichanaka, zvinongonaka when the time is right. Saka ndoda kungoramba ndichingoti rambai muine mwoyo wenyu, because always mazvaese are always there for us. Tichitaura nyaya dzedu dzingave dzakaita sei, you are there for us, tisingazoti iye munhu wacho awapila akatoremerwawo, tichingochemera kwamuri. Saka you are very brave. Ngazvingoramba zvakadaro ende tingoramba takabatana madiaries. Thank you very much Kola, thank you. I hope tichangofamba jeni yacho pamwe chete tichingopora tichienda takadaro. All right, Sismeli, thank you. Thank you very much Kola, thank you very much. Have a blessed night. Right guys, regai ndinorarama vaona Father Diaries aya vachingofamba vari kuona havo bhora, vanoti bhora riri riri kutambiwa ravari kuona, and ndaona pandatanga kuchema vachifamba vachimirapo vachidongorera kuti ndikuchema here because vanga vachinzwa zvese. Anyway inyaya dzavanoziva zvavo, anyway vanozviziva, but because zvimwe zvezvo zvanga zvakuitika vavepo senge pamaroro pachichi vanozviziva. So ndaona vodongorera vazati ndikatanga kuzvitaura ndochema vangodongorera. So yeah Lori, it can only be God. Ndimwari chete ndosaka ndisingamurasi mwari uyu nokuti mwari uyu patakasiwa pacho nepandakasvika zvokwadika ndopanongona kuti mwari vari kwavo vanoshamisa, ndopanongona kuti mwari variko zvavo vanokushamisa. So patakanga taimaicho takasiwa nepatatosvika unongona kuti mwari variko. Dei takafa kudhara, truly speaking, dei pamwe takatotevera kudhara, takatofawo kudhara, but mwari ava vanongori nenzira dzavo dzavanongoita, so vanongori nenyasha dzavo dzavanongodurura, so wakarivara wakadi amene zvavanongoita vanongoita takangopodza. So ndoshaya kuti mwari ava vanoshanda sei. But anyway, God is God. We can never question my ways. We can never try to understand kuti apa zviri kufamba sei. Ora itinondibata animona. So guys, hanzi zvikasashamisa asi mwari ni kwandiri hangu ndakazvitarisa kudai ndinotoona mwari chai mwari ndakatarisa vana vamai vangu chaivo ndakavatarisa kudai so vese ndinoona mwari chai kuti mwari ndinoona mwari kuti mwari ka zvakaoma. Makamboita zvokuti mudzimba dzekumarikesheni mulaini zvokuti panofa mudhara wenyu, pafa mudhara wenyu, handitika mulaini rese pafa mudhara wenyu ka years down the line pofa mai vamai venyu vanofira pamba penyu ipapo, poita futi rumwe rufu anoona, poita years down the line pofa mwana wabankuru wangu wandokutaura pamba penyu, handitika poita down the line poita mamwe dzimba dzisina mbovhiwa. Makambozvita dzimwe dzimba dzokuti munosvika pakubvunza mwari kuti nai mwari asi rufuru rwacho rwakadzvagwa muno mumuyadhi, asi muno ndo mune chimuti cherufu, kose kuchingofiwa sei kumwe kusingafiwiwo, kose kuchingofiwa pano sei kumwe kusingafiwiwo. Takambosvika pastage yekuti takambozvibvunza kuti kose pachingofiwa pana pasei kumwe kusingafiwi. Anoona sei kumwe kusingafiwi, unosvika pakutozozvibvunza kuti sei kumwe kusingafiwi. It's one of those things guys takatosangana nazvo, zvinhu zvatakaona tichitokura tichitoshaya kuti saka zvinofamba sei, pari kuitwa sei, pari kudii, handimaona. So but guys ndozvinoita mwari guys. Morara bo handitika tobatsana zvakare mutika muchinotevera, handitika tiri tose tichifamba tese, that will be on Monday, handitika tichitaura zvimwe zvatinenge tichienderera mberi nazvo, handiti nokuti tiri famba pamwe chete family. And thank you very much guys for your support. Thank you for being here. Thank you for agreeing to be a diary family. Kuti tinofamba tese, pantinotadza muchindikorektawo, panoda ma-corrections muchindikorektawo zvakanaka, handitika. So thank you very much guys. Rambai muchitisupport, rambai muchititsigira, because without you guys I can't do this. I couldn't have done this without you guys. Saka thank you very much. If I don't thank you, chokwadi ndo chivi chihombe chandinenge ndaita.
ndochokwadi chombe tatanga live yedu inoitiri 800 and something but look at it takosara tiri pasi 476 but still manumbers kwatiri zvedu hatina hedu kunyanya kukoshesa zvekudaro andimoona but tichingokoshesa kuti patinenge tiri pano you can see kuti these days our page is quite a peaceful page. It's quite a peaceful page. Hatina zvakawanda chero zvezvokuti totukakana kuti kupi. Thank you very much vanhu vedu kuti muchandivigiri ma screenshot. Thank you man, ndakatoramba ndichikudza kusvika mandinzwisisa kuti musandivigire please. Mukananda ingona komende kumuya ikoko. So because of that ndine peace. Andimaona. So thank you very much guys. Muve ne weekend yakanaka. Mwari akuitire zvakanaka. Murare munyasha. Tisangana zvakare tiri pamwe chete. Nyama nemuya zviri pano pamwe chete. Bless you guys. I love you. Take care.